The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. She says that she wanna dance. She tell me about the party dance. But she wanna dance. Damn, what the party dance. We are determined, no, no, we want. Can I put up? Dzaiva muchida kusvika namba yedu munoiziva ndichika 350 takasvika pa 350 chete tobva tatanga kudi tobva tatanga saka dai dzaivamwe tikurumidze kufamba nebhora dai dzaivamwe amini wawo ngatiteerereka dzakaita mukurumbira kaidzi dzakaita mukurumbira idzi Good.
350 guys. Handitika tikuda kusvika pa 350. Saka 350 sasagwanenga tiri pa 278. 181. Dedzai vamwe. Handidzokeri kumba kana Facebook ichidakidza sokoti kanenda kuZimbabwe kunoitei. Dzokeri kumba isi. Dedzai vamwe guys, handei. Tegai vamwe tisvike pa 350. Nice. 300. Kusana ne 50 shirts. Let's say 50. 50 shirts. Ayo 50 varipo. Machips kupiko 305. Kwazuwa kuma vakawanda kumoti zviri educated mari kuya pana. Zviti.
people to go. 20 people to go. More people to go, guys. 20 more people. Tega Ivan, guys. Tega Ivan. Kwazuwa kutataka wanda. Kwazuwa kutataka wanda. 20 more people. Tega Ivan. Tega Ivan. Tega Ivan. Tega Ivan. Tega Ivan. Right. 18 more people to go. Mawisiri muriko erauko. Mawisiri muriko ere. As I say more. Okay, thank you, Sabina. Thank you. 12 more people to go. 12 more people to go. Oh, 9 more people to go. 9 more people. So 7 people. 5 people. Yes, take Ivan. To go, 5 more people to go. You go to 3:45 said one. Thank you, Sister Rutendo. And the second is calling. Not on this phone, not on this phone. What pay number? Yes, 071. What pay number? Yes, 071. In a phone, one moon. Not on this phone. Not on this phone. Right, 350 upon. Don't zima 352. Don't zima right. Tadeba 355. Maskwera seiko maneru mangwana nikumatima nenyika njiti aiwa tasangana zvakare aiwa katoti pachipamwe tambenge tiri pano pekutanga paya tichinzwa nyaya yanga ichichemedza iya yatauya naye pekutanga paya asi tazofara pakupedzisira penyaya because tazozoti aiwa tine muchato watichakupai muna December umu tine kitchen top up yatichakupai mushure mekunge tambochema tambobatwa moyo yedu tambojungurudzwa moyo asi aiwa tazoti ndakufara kwazvo guys. Zviwanikwa izvi zviwira vanhu zvinowira vanhu guys. Umwe nemumwe ane maproblems ake tichifamba kudai tinongofamba tiri vanhu venyama asi zvatakatakura zvakatinazvo zvakakomba it's just that haukwanisi kungofamba chingoti kumunhu wese Hello, ndokumbira kuti mugare pastandby kandokufanira ibheki kana matererai chirongwa first then muzopinda muchitibatsira pane vanhu vada kubatsirwa. Alright. Tinofamba kudai tiri vanhu haukwanisi kungozoti chero wese waona wongoudza kuti vedu veizvozvi ndio nhamo dzandakatakura asi nhamo tinadzo aiwa musasona muchinyeperana nhamo takatakura vedu we tiri vanhu venyama handitika saka ndangoti tiudzane panapa kuti vedu we disclaimer regai ndigarere tongoisa pano vanhu vachitaura nyaya dzavo vanhu vakutaura nyaya dzavo vari kuenda nyaya dzavo pano kana uchida kutuka woenda kundengendenge woenda kuph woenda kuladies retreat woenda mheno kupi kwaunoenda ndokunotukwa pano papeji pano hautuke munhu because munhu ari kuuya nenyaya yake hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandirwe mbwa munhu anenge atsvaga zano munhu anenge atsvaga pekuturura handitika munhu anenge atsvaga pekuoffloadera dambudziko raanenge akatakura and then iwe woseka and then iwe wotuka please
tibatsirane macomments mumamwe dzimwe nguva nomhanya handizvioni kuti ati munhu tingobloka ipapo same time handimoona because vanhu vari kuya nenyaya dzavo pana hasi mahaidai vanhu vari kuya nenyaya dzavo right vari kutsvagawo pekubatsirwa. So guys, muzuva ranhasika tine chirongwa chevanoitwa zvekuitwa vakadzi kana varume usiku pabonde vakarara, vanoitwa zvekujunguludzwa, kuitwa rohwa stonyeni nezvia zvatinoti zvikwambo handitika. So guys, vanhu vachitaura nyaya dzavo, you don't have handitika to put a negative comment kana usingabvumirani nazvo, because zvinhu zviri kuitika kati muupenyu hwomwe munhu handitika zvinganongoteerera. Tese tinoti taitoshaya kuti zvinombofamba sei pachirungu hanzi spiritual husband kunyatsokunatsurudza zita iri, asi pachishona kunonzi kurara nezvikwambo. Handiti maona kurara nezvikwambo chishona iwe dzinonyanyotyisa zvokuti unoti waiti ukazvifunga kuti chikwambo chicho chiiko, munhu here, chidhore zviri kufamba sei tisinganzwisisi. Then toona vanhu vanoyashara tiregai nitaure nyaya yangu ini, zviri kuitika kwandiri kana zvakaitika kwandiri, and then you bash people. We are not going to allow that. We are not going to tolerate that. And sit down, take your popcorns or take your water and what? And listen to dzidza. Mugu ezama kubatsirana kwatange tiita nevanhu vari kufona magetsi edu anhasi. Ini tine chitendero changu handitika guys, chandinotendera machiri. Mumwe nomwe ane chitendero chake, kune vanoita zvechivanhu, kune vanoita zvechechi, handika takasiyana siyana. Ini hangu ndakakurira muchechi. Asi panyaya iyi kai ndati vechechi varipo vanoziva kuti zvinogona kubatsirika sei, because it's pointless kuti munhu ongoya nenyaya yake tongoteerera, hakuna solution yatokwanisa kumupa, zvonetsa. Saka kuti vechechi vanenge varipo vanozviti mapastors aya vanoziva kuti vanobatsirikana sei vanhu vava, motibatsirawo nhamba dzekufananisa padenga. Ndatsvakawo zvakare vamwe vechivanhu vanoitawo zvechivanhu, ndofunga makambovaona vari kwatilda uko, mukambovaona vari pachirongwa patv paZTV handimaona vachiita zvechivanhu chavo. Ndikakumbira kuti uyai mutsenanguriro kuti zvinhu zvakadai so kana nedambudziko tibatsirane nehama dzedu nevaning'ina vedu kana madzisi edu zvinofamba sei. Saka vachachezenge vachitijoina pakupera kwelife tinzwa kuti vanobatsirika sei vanhu vari pano handika. Right, tine guest yedu yekutanga. Guest yekutanga please, ungachifona hako takumirira iko zvino, ungachifona. Atombozama kufona. Alright, right, you can call again mufonera atori zvake online akatarisa. Hello caller, hello. Right, wadzira volume yefoni yako, tikukunzwa manje wanga kuplay out, wanga kuteerera isi tiri kutokunzwawo panapa. Tiwadzira volume yako. Okay. Right, saka iwo zita rako ranhasi, iwe zita rako raiko zvino tichangokutani tongoti Amina, ndo zita rako ratiri kukupa nhasi kuti tiprotect identity yako, handiti? Alright. So Amina wakadi zvako? Andiripo zvamakadiyo anti. Aiwa tiri nani. Amina, tisati tatanga kunzwa nyaya yakunza pachirongwa chezuva ranhasi iyi anonzi pachirungu maspiritual husbands kana kuti vanhu vanorara nezvinhu zvinonzi zvikwambo zviya. Imbotipa a little bit of your background iwewe. Unongopindura mubvunzo yandinokubvunza. Kana usiri comfortable unongoti aiwa regai ndidarikire handitika. Iwewe uchikura iwewe tongoti panguva ino une makore mangani? Inezvinezvi ndine 36, right. Wakakura na baba na mai vari pamwe chete here? Ye, ndakakura maparents pamwe chete. Alright, ukatosvikawo form 4? So kukura kwenyu tongoti wanga uri kukura kwakuti semhuriwo tongoti yainge uriwo mhuri yaingowanawo zvanga zvichingori normal like any other child? Yeah, ichokwadi. Alright, saka wakazoroorwa here? Ndakaroorwa 20, in fact ndiri single mother. Single mother and kwanisa ngokutaura kuti ndine vana vangana. Alright. No, it's fine. Ndakamitiswa. Ndaita zvekumitiswa ndobva ndangosiiwa ndakadaro bva ndangozvichengetera mwana including chibatsirwa nevaberekiwo nehama. Alright. Zvadaro then ndobva ndazoroorwa 2016. Pandakaroorwa 2016 pachepa ndakangota ndakagara nemurume for 6 months. In fact zvakaita ndezvekuti
pandakaziva kuti ndodambudziko rapo ndakagara nemurume kwealmost 2 years ndichimuudza kuti nekuti sevanhu vambenge vafamba indironamata alright aiwa ngatimbomira tichasvika hedu ipapo tachida kungoziva hedu kuti une wakamboroora here saka tatanzwisisa kuti uri single mother ndakamboroorwa but ndakangotime ndakaroorwa iyoyo ndaichaya maputo then paakazonoroora akangoti after 6 months achinooroora ndobva ndatoramba. Okay, alright. Right, nemhaka yei ndichibvunza background ndinenge ndichida kuti tinzwisise kuitira kuti sometimes maproblems atinosangana nawo muupenyu anokonzerwa nebackground. Saka vanhu vakanzwisisa kukura kwawakaita kuti no zvakakura zvakadai zvinogona kuti even vanogona kuzokubatsira vaya vanenge vachitoziva background yako kuti aiwa isiriyo inocontributa zvinhu zvakazouya wakura kana kuti background yakacontributa kubva uri mwana mudiki. Saka thank you very much nekutiudza background yako ndozvatachida kungoziva chete. Right, ungachitiudza here dambudziko rako rauya pano raita kuti uye pano pachirongo kuti ndoda kutaura nyaya yangu inini nhasi idambudziko rechi chakaitika tanga kubva pakutanga takateerera. Ndoti kubva pakutanga ndiri mwana mudiki ndiri grade 2 ndakabatwa chibharo. Ndabatwa chibharo ndichiri kurangarira kuti ndakabatwa chibharo but maparents ndakambozama kutaura navo nenyaya but havari kutaura nezvazvo so ndakangosiyo zvakadaro then ndati gare futi ndakuma grade 5 6 futi ndobva ndabatwa chibharo nemunhu weukama ndobva ndambozama kuda kuti zvitaurike futi ndobva zvangovharwa ndazoti ndateenager futi ndati kukure ndakuma form 1 form 2 pandabatwa futi nemunhu weukama futi nyachasiyo hapana handina munhu wandakaudza ndakatongonyarara hapana munhu antomboza secret yokunze kwangu ndega ndingozvisivira ndega. Chakaita kuti unyarare chii iwewe wabatwa chibharo kechitatu inyaya yekuti wakambengodza vabereki ku2 times wakabata chibharo ichi vakaramba vakanyarara here vasina action vakaita kana kuti wakangodecida kuti rega ndinyarare? Nenyaya yekuti yekumashure kwaina ndambinge ndambotaura kuti munhu andibata chibharo ngari munhu mukuru wemumusha so vatachichidzirwa titori kunze zvoni mukangozvitaura chete tikukure muri kufa so ndakabva ndangosiyana nazvo handinozombotaura nezvazvo vandangosiya zvakadaro saka pane uyu yechi3 yacho ndakangosiya zvakadaro ndakangonyarara. Alright, saka paakakubata chibharo uyu wechi3 uyuyu akashandisa protection kana kuti akatongokubata chibharo zvakadaro? Ndakatomboshandisa protection. Saka hapana kuitika nhumbu or something? Hapana kumboitika. Alright, zvakanaka enderera mberi ako. So zvadaro kuburikidza nekukura ndiri kuchikoro from form 1 to form 4 and ndingoro average student nandisinganyatsogoni but kuchikoro kwacho kwaiitika zvimwe zvinhu zvakawanda zvokuti kwaigona kubiwa kana kuita chinhu mumwe musi ndakatombonyadziswa kunzi paaba bhozi ndaibheka kuchikoro pazvanzi saka zvezvekuti ndandisengeri first lesson yekuita icing muclass mba ndarasa chinozo abva ndatoparedwa pachikoro chese kunzi aba chinozo ndakatota chinozo ndogochiba kumbakoda kuna kana oven akuna kana magetsi tochidi saka mungokura munhu ari munhu aneejahwa nemunyama so ndazokura pandazonge ndakunoku kwandiri kugara kunoku Botswana ndopandakatangawo kunamatawo akunamata nditori munhu wekuti ndikapfugama ndikanamatira munhu anotopora ndikatonamatira munhu chekuti achate anotoroorwa agotochata but inini ndiri munhu wekuti ndatoneta nekunamata infact ndatoneta nekunamata saka mukuburikidza nekunamata ndopandakatanga kuudzwa kuti nespiritual husband but ndichiri kurangarira ndichiri kukura kubva ndiri musikana kateenager ndaita sime kurota maspiritual husband ndotomuka ndichitonzwa zvandiye ndichitoalright atimbomira ipapo toda kunyatsonzwisisa kana uchiti wairota spiritual husband kana uchiti ukurota wairota spiritual husband nyeso sanangurepo wairotei wairota chii chacho chaicho waionei? ndaigona zvezvekurota uchisangana nemunhu usuri kuona waingona pane munhu akarara newe but usingamuone munhu wacho?
Alright. ndisingamuoni. Saka panenge achirara newe ipapa chichi chinenge chiitika newe unenge uchitoresponda. Ndaitoresponde. Ndaitoresponde. Alright. Ndotomuka ndakatotota. But nandisingazivi kuti zvinenge zvichiitika even zvezvekuti kuti unoudza vabereki kuti handozvikuitika pandiri. Handinatomva nambuta shungu dzekuvaudza ndakangoti amen. Ndakangosiyo zvakadaro but ndakazoti ndazokura mandazokuti saka zvakaitika nguva yakareba zvakadii uchingoramba uchirara nemunhu iyeye. Zvakatanga ndiri kupuraimary. Zvakanga ndiri kupuraimary kusvika ndikure kusvika ndipedze sekondari kusvika ndazomitiswa zvichingoitika kusvika nanhasi. Saka imbondiudza chimwe chinhu pawairara nemunhu uyu uchiti waitoresponda iwewe unenge uchitonzwa like iwe wakazomboita vana anditi une vana ukaita murume ukaita marelationships feeling yacho inenge yakafanana here nemunhu anenge achitori nemurume like pawakazoita murume baba vevana ava zvakafanana here kana kuti chii chinenge chiitika? Ndichitaura zvoenderana pandiri inini sometimes chinhu ichi chinouya zviri violent, sometimes zvinouya zvichiita kunge sezvikuita kunge seugere nemurume wako because the time yekuti pamwe unongorida kuti ndimbonamata ndimbowedzera kunamata chinouya zviri violent zvekuti chikakusiya chosiya unye hwacho zviya unosara uchirwadziwa kana pasi peguvhu. Nditone problem yechibereko as I speak. Ndikatoenda kana kumadhokta havana chavanoona unoita matest nekuita sei hapana kana chavanoona. Saka pachairara ipapo uchiresponda iwe waitonzwawo kunakirwa sezvawaiita nevanhu vawaidana navo kana kuti zvaive zvekungoti dzongwa ndinotonzwa kunakirwa dzongwa zvinototonzwa kutodarika zvaunenge uchitoita nemurume zvekuti unotomuka makuseni kubva kulese kubva kuma6 kusvika kuma8 unenge uchingonzwa uchingoshosha kuti usiku une zvawaitwa zveshuwa zvokuti unenge uchitogona kutozvifunga kuti I know kuti mubvunzo uri awkward but we need to understand a little deeper because vanhu vakawanda vazvi-understand zvinhu izvi zvezvekuti pamwe uri wega wakagara wega kudai wakagara uri wega kudai unotofunga kuti dei chinhu chachikauya chikatombondipama. Nditombozvide nekuti ndoreva pawaikura pawaiti zvinenge zvichinakidza pawaiti pazvainakidza zvichidi waitomboita kamwe kafunga kuti dei zvikambodzoka like mumwe musi waungoti usati waziva kuti chii usati waziva tongoti usati waziva uchiri mwana paya paunenge uchinakirwa paya toti wagara waitomboita kafunga kuti dei chinhu chikambodzoka chikambondiita zvachakandiita nezuro. Ndaitofara but ndakuzokura ndakuzoziva kuti chinhu chine maeffects ndakuona kuti chakandidzosera kumashure ndakaruzira michato yakawanda vakomona ndikadana nemunhu zvezve anongoenda even without kuti ndarara naye kana kuti handina munhu anongosviba mwoyo wongoenda. Alright, saka zvadaro ndobva zvaita sei? So zvadaro kubatsirwa ndibve ndichizama kubatsirwa kuchipostora asi izvozvo ndaneta zvoti chiro masuo kwacho handichatomboenda ndaneta hanombodi kunyepa ndaneta zvinezvi zvandirotaura zvokuti chiri violence last year yese kubva muna October naNovember changa chita zvezvekutondirwisa zvezvekutoti ndikandara kunda ndakutotya kurara zvoti ndaigona kuti 12 midnight ndakandoisvika 12 midnight ndakagara ndichitotya kurara. Kana uchiti kukurwisa kukurwisa sei? Zvekuti uchingoti rari chete chobva chauya chakuda kuita mukadzi chete chobva chauzokuita like zvekuti zvezveungonamata kuti na 12 dzacho idzodzo chinouya zviri violent choita kana kuti kuma 1 then muma 3 futi choita kwakuda kunoedza kuma 5 usati kwachena futi chodzokorodza futi. Asi iwo waitoona ari munhu but chinozoitika nchoti hauzooni face yemunhu wacho ndizvo zvakutaura kana kuti unotoona ari munhu kana kuti unotoona ari munhu waunoziva kana kuti unota kakurota like ndinotorota like ndogona kurota face yemunhu zvokuti ndogona kutofungira kuti apa munhu uyu but chinochinja face face yevanhu vanenge vachiuya vacho
zvongonozongonzwa wacho usinotomboona fesi yemunhu wacho but pane nguva dzekuti zvezvewakarara unofila kunge une munhu akatokumbundira kudai tozopepuka ndoti ndine munhu akakandimbundira zvotunotozvinzwa otipamudekazikirira ndi munhu akakandimbundira kutombundira zvezvekuti mukadzi nemurume morara makambundirana zveshe ndotonzwa ndiri kuhope kuti ndorara ndakambundira ende chimwe chinhu futi ndechekuti ndinorota ndichichata kana kupfekedzwa ringi. Unorota uchichata wakarota uchichata kangani? Upedzi dzinogara dzichingodzokorora zvandirotaura zvokuti zvinomboti zvizombotanga but zvinezvi like gore rakaperera changa chichindirwisa zvisingaiti ndandaa kutosvika kurara nditoona vanhu ndakatombokontata mafacebook ndichizama kuti ndiwane rubatsiro muna December ndobva ndakatomboendawo kuchivanhu ndakambobatsirwa pazvamboti sudurukei hazvina hazozonyatsopera zvese asi ndakatomboonei kuti pane change saka dzongwa chinogona kuti zii pakati pese apapo musi wokuti salary yangu iri kupinda musi wa24 kana kuti 25 chinotouya day before zvokuti ndikakanganwa ndikakudziti Sis Melly ndatoshuka nekuisa salt vamwati isa salt ndo comment yandiri kutoona kuzasi panapa mwari kuti mudze kuti aise salt kuzasi saka enderako mberi comment chaunako salt ndatoneta nayo salt ndatoshuka ndakutoshuka nekugara ndichisa salt because ndotora salt ndoisa muchijira ndopfeka but still hazvibatsiri salt ndatoneta nayo zvokuti handitozivi kuti ndodii. Right, ndinotora nomwe munhu atonyora mpana pamacomments anzi ndanetswa nacho zvekuti dhure gai ndibve ndapina comment yake kuti ati agozofonawo. Right, saka wati kuri vabereki vako vari kupiko zvinezvi? Vabereki vangu vapenyu variko vari kumusha. Saka wakura kudai so iko zvinezvi semunhu avene kuma 30 something wewe marriage dzichifaila dzese haunambozama kuenda kuvabereki here kuti unonyatsogara navo pasi because wakunyatsoziva zvokumaengule kutaura navo kuti uvatsanangurire zviri kuitika mupenyu wako? Ndakambozama kugara navo pasi amai ndo vakatombofamba nesu December but baba havana kana shungu dzekufamba navatombodi kana kuzvinzwa. Right, ngatidzokere back kuna baba vako. Anditika baba vako iwewe munhu anogara kumusha vanoita zvokurima? Vanoita zvokurima. Kurima kwavanoita munhu anorima zvemukurumbira here kana kuti munhu anongorima zvokungotiwo nje? Vanotorima zvekutoendesa kuGMB vanotoendesa kuGMB gore rega rega. Alright, so zvipfuyo pamusha penyu zvakamira sei? Zvipfuyo vanazvo. Alright, atimboenda kumakuhwa tongoti makuhwa aya handi iwori mwana but makuhwa anotombosvika munzeve dzedu chero zvichibva zvichinzi ndezvevabereki vazvitaurwa kana kuti chii. Rega timboenda kumakuhwa uchikura iwewe kana kuti wakura hauna here makuhwa akambosvika munzeve dzake kunzi baba vako vakabata chakati kana kuti vakadai chakadai kana chakadai haunambozvinzwa? Kutaurika hakushei kweSis Melly. Chonetsa ndechekuti situation yandiri ndiri kutsva kudumbu nekumusana izvo zvakatombotaurika but mufamily macho futi mune vamwe veukamo futi vane zvavari kuitawo futi saka kuti ugadzisawo toshawo toonanga kupi. Ayo sei ndabvunza kuti baba pana baba kuti tiri kunyatsofokasa nepana baba vako because wati vapenyu 1 2 hakuna baba vanoti vakanzwa nyaya yekuti mwana ndozvaakusangana nazvo vongoiginowa vogara mai ndo votora action. Ndosaka ndafokasa pana baba vako kuti pana baba vako ipapapa upfumi hwavo hwakamira sei ivo pachavaona kumbowa here runyere kupe kana makuwakuwa mukufamba kuti baba vako iwe vanobata-bata vakaromba vakadidididi zvinhu zvakadaro? Ndakazvinzwa zvangu kwawaienda kuchipostora haunambosangana nazvo? Chinoitika kuchipostori vanombotanga vachivanza kusvika vakuzotaura vakambotanga vachivanza then uzosanganawo nevamwewo vanga vakutaurawo kuti ndo zviripo asi kutaura kwacho vanenge vachitaura vasirivo vega mukutsva kudumbu nekumusana kune vamwewo vane zvavo futi imomo asi baba vari involved asi kune vamwewo zvakare vemukama zviri kusangana. Alright, saka pamakagumisira kufamba namai muna December chii chakaitika? Makaenda kuchivana nditi? Takaenda
kuchivanhu semhuri tikabatsirwa nekuti inini makore esanda atanamata kumasuwa handisati nambotaura zvekubuda nedhimoni zviya handisati vaingotaura vanin'ina vangu tingori vasikana vega mumba vaingotaura vanin'ina vangu takamboenda futi kunoitwa deliverance vaitaura vanin'ina vangu but ine kumasuwa vaingotaura kuti uchataura rimwe zuva zviri pauri zvichataura but patikaenda kuchivanhu takataura mhuri yese takataura family yese nenondi ndakatotaura zvakatowanda pamusoro pezviri kuitika. Alright, kana uchiti iwewe une vanin'ina vako vasikana, kana uchiti une vanin'ina vako vasikana pamaifamba ndo vaitaura, vasikana vanin'ina vako vari married? Vari married. Saka havasi kusangana nezvauri kusangana nazvo iwewe? Vakusangana nazvo vari mudzimba dzavo zvavo but vanonyatsogara zvakanaka zvokuti kana zvakatokwidza vakasangana nemuproblem iyoyo vakatozototi chatouya chatovaita votozototi zvinoreferero nemurume hapana kuwirirana. Saka uri kuti chinhu ichi kana uine murume chakarara newe handitika mumba nemurume chinoitika ma-side effects let's say kuvanin'ina vako ava handitika vane varume chikarara navo ma-side effects anoitika ndeapi? Like vanin'ina vangu vari panotahasha mumba nekuita mamunzo macho murume achotokombera kuti munomani toita umwe ndakagara nemurume handaugara nemukadzi ndakagara nemurume handina kugara nemukadzi ndo maproblems anongotaura varume vavo vese kuti maiguru ine ndo dambudziko riri munomani handina kugara nemukadzi ndakagara nemurume anenge achida kutogwa nenhingikiri nemurume anenge achida kutorova murume. Asi pavanosangana nemurume hanzi neumwe kusemwa nemurume, saka zvinhu zvinoya pakasiyana siyana here izvi? Zvinoya pakasiyana siyana lekuti ndambotaura zviya kuti even ndikaita mukomana tofambidzana zvakanaka nake nyange ndisina kurara naye zinozongoona munhu angoenda angotozii zvotongoperawo zvakadaro costume nyaya yekuti unongochiviwa nevarume vevanhu chete kuti unyatsoona munhu anyatsori straight forward akashoma zvokuti ndinotozozvidzora nekuti ndoza problem yandinayo kuti ndo problem mamiriro yakaita kudai pakatouya munhu ndizoti munhu ane mukadzi waka handichitodi neu ndizoti ari kudzokera kumashure ndini. Manoza, from the comments that I'm seeing pano, it seems as if vanhu vakawanda they go through this, vanhu vakawanda vanazvo zvinhu izvi, vanhu vatane zvinhu izvi. Ma-comments andiri kuona apa vanhu vakawandisa, but I think vanhu vangashare platform yekuti vanyatsotaura vabude pachena. Now that wavhura musangano, people are starting to open up right now. Machiti ndinazvo uva makutotaura kuti chinodai ndosaka ndiri kukubvunza mubvunzo nditoiverenga ma-comments sinzi vakadzi vakawanda vari kusangana nazvo zvinhu izvi. Handi saka zvinototi kudiko toti chiko chimwe chinhu chakandidzosa pandakaroporwa zve6 months zvandaitaura zviya mbereko yaramba ndairota ndakazvitakura even dzongo ndorota ndakazvitakura then orota une mwana muchicho chiyamwisa dzongo ndotomuka chitozoti ndachitoyamwa nyatso dzangu ichitozvinzwa izvinezvi kubva kwandakabatsirwa muna December umu ndakapiwawo zvekushandisa kuzora munyatso nekuita sei kubva December ndiri kunyepa ndinambara ndamboyamwiwa but isvondo ndakapera pakapinda salary yangu musi wa24 amo ndakarivarawo sei handina kukwisa soti chatouya usiku ndakatozoti zvangu zvese zvatoenda musango ende chikatongouya chete ndotozoti zvese zvandiri kuplana hapana chinobudirira. Chinobviringidza mari dzako? Chinovhiringidza mari dzangu chinowanzoya 24-25 ndo pachinowanzouya every month end. Kana pakaitwa futi munhu anenge achindida chikaona chauya futi chouya futi. Nanjadozii kuti ndo live ndoend last day vakomana vedo verengai macomments ari pano vanhu vese kuti Sis Melly tatambura Sis Melly tanzwa nacho chinhu ichi tanzwa inanjadozii kuti saka toti kudii nechinhu chacho toti chicho chi saka toti misha yese nezvikwambo zvangu zvakanyanya Sis Melly nhasi nditori ngoti mundire munhu atozvisimbisa semataura mamboita masikati pana idea afona achichema ndakatombosvika nguva iyo especially last year yekuti ndandakungochema chitotadza kana kurara
ndakungoti ndakatombofunga kana kutsvaga munhu kuti anoita mhiko angouraya munhu ane zvinhu izvozvo but unozongozvidzora ungoti handingadaro futi handingauraye nendenda neropa mumaoko but shungu dzinombondibata zvakanyanya kuti ndodii ndoita sei neupenyu hwangu. Ndiri kuzama kuzviraramisa hapana chinofamba, ndiri kuzama kuzvichengeta hapana kana chinofamba, zvotondinetsa. Yeah. Saka dai upenyu hwangu hwainyatsofamba zvakanaka kuti ondinewo ichiwo ndinemba kana ndo kana chinobatika kana kuti ichi vanhu vanotondoona vantondichiota munhu yakagara zvakanaka munhu agara handitomborina kana life inoshamisiri. Ndinozama kuzama masetbacks ega ega upenyu hwakasunga nembodi kunyepa. Saka toti kana chero ndakasita my life, this one is a very complicated life for me guys. Chero ndakasita my life iri complicated. Right, saka tiri kwatiro paunenge wakunokhora wakunotambira mari yako ukabata mari chine chovhiringidza ukatora mari yacho iyoyo ukaviga kana tumu account chinodi chingaita sei? Mari yangu inotopindira maaccount inopindira maaccount but still hauzooni kuti zvafamba sei zvadii. Let's say waitora waisa maaccount wopamwe munhukadzi kuti usaibati kana pachinenge chisina kuuya papa yaunotora mari iyoyo otite kandichita chandoda kuita zviite futi. Like mwedzi uno zvandaita papinda mari yangu ndakatongoti ndakucalculate school fees yevana vandacalculate chikafu yekumusha ndisati ndatombodii ndatanga ndatorinza imwe mari kubva ndaisa. Asi ndikasatobatsirwa futi mari iyo nyange ikaungana kudarika kusvika kuma300 kana 400 panowanika chinoitika kumusha muzoti parwariwa paitika chakati paitika chakati mari iyo ndakudzimara ndakuishandisa zvisirizvo. Haya, so saka apa paiwo ungada kubatsirwa asi kana kuwana munhu anokubatsira? Ndakawana munhu anondibatsira ndoda kubatsirwa. Kwamakaenda last year muna December pamakaenda kuri kuZimbabwe kana kuti muri kuri kuno? Takaenda kuri kuZimbabwe. Dambudziko rakaitika nderekuti takaenda ikoko kulast minute ndada kudzoka kubasa. Saka handina kupedza zvaitwa ende nemari pane mari dziri kudiwa ikoko mari yacho handinombonyanya kuwanda zvaro asi apa ndikuzeza kuti mari yacho ndikaiendesa ndisipo inozoshandiswa zvisirizvo kana achitofunga kuti ndironga kuti pamwe ndikakwanisa ndikawana mukana paholiday papapa ndoenda ndonopedzisa zvinhu zvacho nekuti vakataura kuti pamba penyu pane zvinhu zvakadyarwa pamba pedu pane maruva akawanda pamba pedu ziyadhi redu rakakura zisingaite pane maruva type netype vakatotaura kuti pane mamwe maruva asiri right akadyarwa ipapo zvinhu zvacho midzi yezvikwambo iyoyo itori pamidzi yemaruva iyayo saka kana zvisina kubviswa maruva asina kubviswa pamba penyu hazvimbopera. Saka mimi ndisei kuti kune maruva ari associated nezvinhu izvi. Saka dambudziko riripo nderekuti takafamba naamai baba vakazona maruva asipo tikutoshowa toita sei. Saka mai vamba vakati munongouya totaimira pavanenge vangofamba vongodzoka maruva adzurwa kwete kuti varipo feya pabude hazvibude. Okay, saka itori muplani yenye kuti kana baba vasipo mukwanisa kunodzura maruva ese apa. Right, tafadzwa Kingston muungani rega ndikupindure mudikani. Tilda hasiri yega tete Tilda akangofanana nepano anditika akangofanana nepano musataura nyaya dzokuti anzi nyaya dzinoda kuenda kwaTilda because Tilda hasiri yega nokwanisa kuita chirongwa ichi chinoina Tilda chirongwa chakanangana nesu pano anditika zvinongotaurwa kwaTilda anti isu tinozvitaura pano. This caller is kunyika yari ikoko. Tilda focuses kuvanhu vari kuZimbabwe, isusuwo tinofocasa kuvanhu vanenge vari kune dzimwe nyika dzatinenge tiri. Saka do not bring mamwe maprograms ekune dzimwe nzvimbo kuda kunge muruda kutikombeya kana kuti kugondo kurinani kana kuti chii. And we can still find our own help ipo pano andika vanhu vakabatsirikana. Tine vanhu vakawanda neya pano nehelp nemaproblems avo vari kubatsirikana pasina Tilda. Saka stop telling us about Tilda ari kuita zvake ikoko kuZimbabwe, isi tiri kuita zvedu tiriko kunoku. Andika yedu it's an online show, reality show. Andika Tilda anoita zvokuti munhu anoenda kustudio kwake
please stop comparing us. Hapana chakasiyana pakati pa Tilda na Melly. The only difference ilipo ndekuti tete Tilda is celebrity, Sis Melly ava celebrity. But kubata nyaya mabvunzirano tikungoita ndofunga ndo mabvunzirano kuti kwati Tilda. Yopo yatichangomuchagira opana ndo yopo yanongwana ikoko. So please stop comparing us. Maita yenyu. Right. Saka muchinangwa chenche kuti mama akatesta kuti mukuenda kuZimbabwe rini? Ndakatarisirwa kuti ndiende muna April. Yeah. But for instance, for now, paita vati vanoziva variko kuZimbabwe ikoko pamunoenda muri willing here kuti munozama munoware all the options. Ini ndikuda kuzama vanenge vasingadewo nekuti hwangu upenyu ndo hwakasunga ari kutambudzika ndini mwedzi wega wega ende chimwe chinhu ndechekuti ndinoita ma-irregular periods. Alright. Paunenge padikidiki waenda kuperiod padikidiki waenda kuperiod. Saka even ukaenda kwa doctor hapana chavanoona panyaya yema-irregular periods apo? Hapana chavanoona, ndatoneta nekuenda kuchipatara. So you thinking kuti it's connected kune izvozvo zvokuti unenge uchirana nechinhu ichochichi? Alright. You know what, andizivi inini hangu ndataura pekutanga ndine chitendero chandinobhilivha mari semunhu anenge asinambosangana nazvo andizviziva handiti. Asi panataura nyaya yeprogram iyi kuti tiri kuunza program iyi pano handitika pane vandakonsulta handina kungokonsulta nje handitika pane munotovaziva vese makambovaona kumvenge ababa ava sekuru ava vari kuZimbabwe mukambovaona paTilda pacho handitika mukambovaona paZBC yekuZimbabwe handitika vanonzi sekuru Katerere vanoita zvechivanhu. Saka tavadedza ndavakumbira kuti vave pano kuti tinzwewo nokuti dambudziko iri seems as if hatisi dambudziko rako wega idambudziko revanhu vakawanda vari pano. So handizi kuti ndisati ndavafonera back because ndo vatanga kufona paya vachifunga kuti vanga vasati vanzwa nyaya. Saka ndisingazivi kuti totanga tanzwa nyaya dzevamwe here tizopesera naivo kuti vatange kutipa solutions then nhamba yavo ndozokupai nhamba handitika kuitira kuti vese vanoda kubatsirwa handitika not guys inini andinambobatsirwa navo ndoda kuti ndigarisa disclaimer mangwana musazodzoka bheki muchiti Sis Melly ndimi akatara ikoko ini ndakavaona paTV handiti ini ndakavaona paTV ndavaonawo paTV handitika ndikavaona paTilda vakazomboya kumvenge handitika mangwana musazoti aiwa Sis Melly ndimi makatirayirako zvinhu zvedu hazvina kudai kuzama handitika unenge uchizama hauzivi kuti chakodza nguruve ndechipi handitika. Saka guys handizivi kuti toita sei pane nhamba dzandapina idzo nhamba idzo kune vese vari kusangana nazvo zvakasiyana nezvataurwa nakola ari pano uyu handitika naAmina. Nhamba dzandapina idzo ndo nhamba dzamunokwanisa kufona handitika tinzwawo masituations enyu then maybe tizopedzisira nekuisa vasekuru Katerere ava pano kuti vauye vazotsanangura kuti zvinofamba sei handimoona chii chinoitika handitoona. So hanzi neumwe munhu aisa pachirungu hanzi hormonal whatever deficiency pachirungu. Yes of course pachirungu hapashayikwe word zvakafanana nokuti chero usingarwari ukaenda kwadoctor haashayi chekukudiagoniza but vedu weti sakanga nechinhu one tiri vanhu vatema we are Africans no matter tikazogara kunyika dzevarungu dzakaita sei no matter tikarogwa nevarungu no matter tikaita sei handika guys chokwadi chiripo ndechekuti tiri vanhu vatema zvinhu izvi zviriko unenge usatosangana nazvo chete zvinhu izvi zviriko handiti maona. Saka unogona kuti nakadokta oona chibereko chako chiri right hapana kana chakaipa pachibereko chako hapana kana chakatoipa kana kudii asi problem chingori nayo handiti mazviona. Saka zvimwe zvacho zvinenge zvichida kuti wowo semunhu uchizvitsvaga wega kuti zvakamira sei handitika. So regai ndichikata hangu guest wana ndinaye pana vari kufona vandofunga vari kuda kusheya nyaya dzavo timbovanzwa kuti vari kudii. Kola hello volume yaenda pasi. Kola Hello Sis Melly. Hello ndikukunzwai. Right. Iko zvino zvikatombokudonedzo iwewe ndoda kuti upinde mumacomments handika kusvikira panozouya timbonzwa vamwe zvavari kutaura patinozounza sekuru ava handitika vanoziva zvichivanhu izvi panozounza maybe tozotaura then after that handika usazosenda message panhamba yauri kufona iyi handitika inhamba yekushandisa palive chete ndichingopedza mba live ndinobva ndatodii
ndinobva ndatoidzima foni yacho, haisi foni yekuti ndinoshandisa. Unondisira iri message kumessenger, antoona, so that ndogona kuzokupa chinhamba dzasekuru ava kuti muwane kubatsirikana. Handitika. All right, thank you very much. Ni constipation ninye kutsanya nokuti ndikaenda itsanya maester tsanya ndichinamatira vamwe vanhu but ndatoni chronic constipation kutsanya kwacho. Vanhu vari kufona ku-left right and center, toita sei apa? Ndikudecline, vari kuramba vachingofona chete, right? Taura kukola. Right, kola api asvika pakudona. Anyway, regai chifona ivo right, wanga chifona madisturb kola wangu. Tinzwe. Tozomufonera beki. Kola, hello. Hello. Kola, hello. Vadona. All right. So vanga chifona vaiva chifona itinzwe. Fona itinzwe nyaya dzenyu. Ndandichikudropa because panga pane umwe kola anga aripo, saka kuti tinga receive makozi 3 one time azvigone. Hello kola. Hello. Magadi Sis Melly. Ndisekurera vasekuru takati kuda kuti muzopedzisira kuuya kana vanhu vese vane maproblems akafanana neaya vauya vose vataura nyaya dzavo imi makateerera then muzoya muchibatsira 1-1. Imi rambai muri mumacomments mune vanhu kana matazopedza handitika then ndozoti sekuru fonai mobva machifona manje. Pamunofona manje then vanoda nhamba dzenyu tichivapa nhamba dzenyu manje asi matsanangurira vanhu kuti zvinofamba sei, chii chiri kuitika kuvanhu ava because vanhu vacho vari kufona vawandisa, vari kutoda rubatsiro. Vakadzi vese vanenge vanondovata nechinhu zvinhu izvi. Itomirai sekuru, hapana kukutomhanya, itomirai right, gandi kudropei, chitomirai chaiko. Right. Guys, vanhu vari kufona, chifonai. Hapana paka, show inoigai. Hapana kumira mushi. Chifonai, right, chifonai. Ehe. Mochifona manje. Kola, hello. Sis Melly. Yes, Sis Melly, uri sei kola? Sis Melly. Ndakufona kuti ndigire kola chiti zvari kutaura takawanda tese tichiita go through whatever she's going through. And ndikuandastenda nekuti zvaari kureva zvese zvaataura ndezvaunontaura. Ndo zvaunonzwawo iwewe. Iwe wakazvitanga rini? Ndakazvitanga soon. In fact, ndingangoti kubva ndiri 12 ndaigara rose ndichirara nemurume. Uri form 4? Apa uri form 4 wangotoziva beduwe makozi achona ndichamakwa. Aiwa the cause atumasvika iva. Aiwa imbomira beduwe. Aiwa imbomira pane vamwe vari kufona beduwe. Makozi achida awandisa ndoita sei? Aiwa. Wedu mukaona pane umwe imbomira kufona, mukaona pane umwe imbomira kufona guys. Mukaona pane umwe imbomira kufona, please. Yeah. Hello kola. Makozi guys, ukaona paine mumwe mirai kana wana akadona kandobva ndakutaura kuti umwe ngaafone. Musangofona mose ka1 noti mukafona muri 10 ka1. Ndatove confused makatana kola angachitaura nyaya yake nobva mamukata because vamwe vari kupinda straight direct calls, dzimwe dziri kupinda mawhatsapp calls. Mese moda kutaura I know, but ngatipana nemukana. Handitika ngatipana nemukana. Handiti ngatipana nemukana. Kola, hello. Hello kola. Hello. Muri sei kola? Iri right.
mushe kuri sei? Mushe. Sis Melly, ndachidongotaura panyaya yema-spiritual husband. This thing is real. Handiti. Isusu taka-experience ma-spiritual husband kuti tichiri vanhu. And then rekatenga kutaura nenyaya yekazini yangu. Kazini yangu airara nemurume kuhope every day achimuka akatota. Kuratidza kuti akurara nemurume. Handiti. Saka ainamata. Imini imbondiudzai kola. Imbondiudzai. Kana kazini yenyu mati angari mwana mudiki zvokumakore mangani? Zvekutanga aku primary school. Primary school anenge asati akuziva varume kau? Anenge asati akuziva varume, enga akatononoka kuroorwa nenyaya iyoyo yekuti. Saka chinenge chichiita pai iye munhu akavharika? Zvinenge zvichiita ipopa zvinenge zvichiita ipapa nekuti anga asinganzwisise. Handiti. Isusu kumusha kwedu handiti kunenge neuroyi hwakawandisa unonge uchingotaura kunzi ndinhingi. Saka kana muri vana vadiki munenge musingazvinzwisise. Handiti. Saka ine kukura nekuona kuti makore afamba. Handisi kuwana mukomana anondiroora. Saka ndoita sei? Aitanga achinamata, achienda kuchechi, achizama kubatsirwa. Saka sometimes kana kuti kaenda kumapostora handiti. Mapostora aitokudza kuti matoya makatungamirwa nechikwambo chinorara nemi usiku. Saka aigona kutadza kukuonera zvamafambira. Kozoti hapana kana chandinoona because icho ndicho chinotungamira. All right. Handiti. Okay. Saka zvakaramba zvichidaro ini ndobva ndabva kuZimbabwe ndichiuya kwandiri kuno achigara achindifonera achiti zvinhu zviya zviri kuramba zvichienderera ngatinamatei. Tomuka toisa ma-12 ma-midnight prayers aya zvinomboita nani. But waingoona kuti zvinhu zvacho hapana zvinenge zvichimbofamba zvisvinu. Handiti. Chero ukaita boyfriend unotogona kutoita boyfriend svinu. Asi along the way kana uchakataura chada kuroora zvaibva zvangobvarika. Tichienda kumachechi tinotoenda. Inini zvangu izvo zvindakaroorwa but inongoona kuti zvinhu zvacho zviri kunetsa. Alright, mira takadaro. Iwe wanga uri kumbotaura zvekazeni yako. Handika iwo zvino wazoti ini ndakaroorwa. Zvinongotedza zvinhu zvizvo zviri kunetsa. Saka uri kureva kuti newewo uri kusangana wairarawo nechini chero ichi? Itoraro futi ngatitaure nezvako iwe timbosira zvekazeni sipo iyi. Iwewo zvako iwe zvakatangira papi iwewo? Inini zvakatanga ndakunyatsoziva kuti ndakuziva kuti pane zviri kuitika ka. Ndatokura thingi ndatopedza A-level yangu. Ndopandakatanga kuziva kuti pane zviri kuitika. Kana ndakarara pane munhu anoyachirara neni maningi. Wanga watobviswa umandara here? Aiwa, ndanditori musikana chaiche akatozara. Alright. Saka kana ndarara kudaro kana kuti dzimwe nguva ndeiroteri nyoka chaiye ichida kutouya kuzorara neni. Dzimwe nguva kana kuti ndingatanga kuenda kuchechi face yauya yakapfekwa kana kuti yaive yapasta, inenge iri yapasta. Pasta vekuchechi? But ini ndekuziva nyaya dzangu ndezoti havasi pasta vari kuita sei? Vari kuuya. Saka zvinhu zvinoita kuti kana kuti ndiore mwoyo handiti. Saka kana zvadaro hauchaenda kuchechi kuya kufungidzira kuti pasta vari kuita sei? Vari kurara neni. Saka are you saying alright, mira tibatsire vanhu ipapo. Uri kutaura iwewe kuti in other words you are saying kuti chinhu ichi chinogona kushanyira mumwe munhu kuhope. Handika chakapfeka fesi yaMelly yangu inoi asi ndisirini. Yes. Okay. Saka kushandiswa saka mukufamba kumwe kwatange tichiita tine vamwe bamukuru vedu vaita zveun'anga kudidi. Saka un'anga ihwo hunenge hwekutenga. Saka vanenge vachitishandisa kuti vachitiita vakadzi kuchinhu ichocho handiti. Nekuti chinonge chanzi chinoda mukadzi. Saka pakutsvaga mukadzi pepe anotarisa mumhuro toti uku kumba kwemunini wangu kune vasikana, uku kune vasikana. Saka hapana zvinombofamba chinhu ichocho chine chamurume wenyu mese munenge muchirara nacho chinhu ichocho.
Bedu vanhu vari kufona imbomirei kufona kana mukaona tisiri kuti fonai pane munhu anenge ari pafoni musadisturbe munhu ari palive ari kufona please tinenge tine guest yatinayo handika chimbomirei kufona vedu wena miziko yakati parirei kwakabvisa live pattern imbomirei kufona vari kufona munhu ari kufona 067 iyo imbomira kufona 067 chimbomira kufona pane munhu ari pafoni 083 imbomira kufona pane munhu ari pafoni 083 imbomira tipedze nemunhu uchafonawo kana nguva yako yakwana right saka madaro nobva zvaita sei saka chifambo ichi chine chichirara nesu tese saka munozoti kana zvichitanga kuitika unenge uchinyara kana kuti kutya kutaura chifunzo kuti hazvisi normal handiti saka one paanongotanga kutaura like inini sister yangu imwe ndo yakatanga kutaura kana ndakarara yaitoudza mama pane zvinhu zvakadai zvikadai zvikadai mama voti zvinhu zviri so strange zvinonzi ngatizoendei kumapostori but kazhinji teche tikaenda kumapostori bamukuru vedu vave kunongofona zvisinganzwisisiki handiti saka mapostori ainge achitoti izvezvi chinhu ichi chiri kutodzokera kumuridzi wacho chichitaura kuti chi vaenda kwakati vakazonodai asi hapana still zvaifamba chainge chatovhara zvese zvichataurwa nemuprofita iye zvainge zvatovharika handiti saka inini kuroro wangu kwandakazoita ndakatoita zvekutorota ndakatongorotawo zvangu murume kuhope achinzi anonge achipinda chechi yakadai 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 enge zveshuwa ndiye murume yaakauya handiti but murume wangu ndakamuona ane mari Sis Melly ndobva basa rangu pera zvinganzwisisiki zvinhu ndobva zvatanga kudonha but pandakaudza mama wangu vakati mhepo idzi dziri kubva kwauri and saka inini ndine chitongokurudzira murume wangu kuti chi ngatinamatei but inini deep inside ndotozoti zvinhu izvi zviri kuitika ndiwe nini imhepo dziri pandiri dzisingade kuti ndigare nemurume because ndine murume wandinaye saka uri kuti murume wako haazvizive murume wangu haazvizivi but izvezvi akaregedza basa its 3 years now hawane basa handiti saka inini zvakutondistress enge zvachinoita chikwambo ichi handiti iwe haushaye munhu wemukadzi haushaye inini ndinoita zvese nekuti kana ndine murume anoprovida chiwe chikwambo ini handishaye ndinotone basa rakanaka ndinda kutoita zvinhu chi mumba saka handiite ndichirwadziwa because ndozoti pane zviri pandiri ndo zvinonditsvagira mari ndo zvinoshanda but ndoti ndikamuudza so ndomuudza ndichiti chii apa inini imba yangu ndiri kuida saka ndikazotanga kutsanangura tisingazikamwe and then panotoita problem right. Let's go to sexual life yako nemurume wako paunorara nemurume wako is it normal zvinhu zvese zviri normal but let me tell you one thing dzimwe nguva ndogona kungoita mamudzu so handiti kana kungonzwa kumuvenga kumutsvagira naye kana asipo ndogona ndomuda asipo the moment yanongosvika so ndofutanga kutotaura zvisingatombonzwisisika unozonzwa dzimwe nguva kutoti aiwewo ndori nedhimoni rekusada murume but dzimwe nguva anenge achitaura mukutsamwa but ini ndobva ndatoti asi ari kuziva zviri kuitika ozoti pandakaita nhumbu yemwana wangu ndakatoti ndakatorara pane mwe musi wandakangomuka ndichimhanya so takarara tese ndakamhanya ndikapinda mubathroom kuzvivharira dhoo ndaingwa manheru kutonzi kutoita nhumbu murunzwa chakaichi chitonditi uri kutoita nhumbu yemurume uyu iwewe kutoita nhumbu ndikakusiya uchiroorwa ndikati ndichakubata panhumbu wakutoita nhumbu saka chaikuudza iwewe aitondiudza chichida kutondiuraya uchiudzwa zvekurota here kana kuti aiwa ndaitonge ndakatorara nditi ndakatobatwa pahuro so kunzi kutoita nhumbi iwewe ndaitona nenhumbi yemwana wangu ndobva ndamuka ndichirwisa ndobva ndamhanya mubathroom murume wangu akamuka zvekuvhunduka zvezvo kuti kochii chiri kuitika handiti
ndobva atonditevera akati kochi angatopera simba because akavhunduka nemamukira ndakaita nekuti ini ndaitotiza asi ndobva ndazomuudza papa ndarota chichichi inzachitonditi kuitoita nhumbu pangoti ari hope but ndaitoziva kuti hope dzangu ndedzechokwadi ndedzechokwadi chinhu chachisofara kuti ndaita nhumbu yemwe murume handiti kakuzonozvara pato zvanga zvakatooma pakatonamatwa ndizobata mwana wangu inini mwana iye aidatonzi atofa saka Sis Melly zvinhu zvechidhodha mudhara its real and chero nanhasi handirari 12 o'clock ndinotonamata ndikasanamata pane zvinotoitika ndo life yandiritorarama iyoyo. Saka makambozama kutsvaga rubatsiro here? Rubatsiro tinototsvaga ndo patinoti tikaenda kana mumapostorika mupostori anokuudza kuti handina chandichaona ko kuchibhoyi kuchivanhu chako chaiko tinototaura kuti chatove ndo chinenge chitori pamberi isusu kana chitopulana kuti tiri kuenda kwakati icho ndo chinobva chatotungamira chinenge chatovhara zvinhu zvese chero munhu anonzi anoona sei mumwe munhu anogona kutongokudza kuti imimi makapiwa chidhodha mudhara ichi nekuti munhu akakupai chidhodha mudhara ihama yenyu yakaona kuti mune upfumi saka yakatora upfumi ihwoyo. Saka chidhodha mudhara ndochikwamba chacho asi chikwambo ichi chinomeka sure kuti hamuleke enge zveshuwa hatileke even mukatasava even masisters avo they don't lake anything but vakaroorwa chero murume achinzi akaita seka iye ndianoshaya mari handiti mari yemurume ndo inopera yako iperi saka chinhu chichida kuti iwe usvotwe nemurume handitochiti hana mari wobva wamuramba chosara chichiita zvachinoda nini. Alright, I think kapa right where let's change everything guys. Let's call sekuru vafone sekuru vagare vangotaura vapadzidziso then vaende kwavarada kuenda then vanoda kuzotaura nyaya dzavo vozotaura but sekuru vatotiudza kuti zvii zvinofanira kuitika zvinofamba sei chichinoitika. I think so kola iwe handiri kutsvaga rubatsiro please dzokera mucomment section uteerere sekuru vatoda kuti vafoni panapa vantiudze vantika sekuru ava ini kuvaza kwani ndovaziva paredhiyo patv kumaplatform akasiyana-siyana kuna tinuda kwese uku sekuru katerere handitika vachibatsira vanhu vakawanda munhu agara nezvinhu izvi pamba pavo pano indosingotevera hangu zvinadaiona patv vachitigwa documentary yavo pakazara mota dzakasvika uko vanhu kudi vachitevererwa neCBC handi mwana ndo vandaunza panapa muzuva ranhasi tatoita kuvakumbira munhu wekuti anogara ari bhisi asi ndavati aiwa sekuru chingouya iwo mutione tichi zvinhu zvinofamba sei izvi then vanozoda rubatsiro vanozoya kwamuri ndokumbira kuti upinde mucomment section call handitika thank you right vamwe vese ngatimbomirai kufona ati timbofonera sekuru ngavafoni sekuru fona yenyu sekuru mukachifona now sekuru fonai tingotonzwisisa because this is getting out of hand kana dzakuita dziri nyoka kudai so izvi zvazvichanyatsa kuwisisika izvi aisi namba yacho here vashandisai ndiyo yanditi tifone tu sekuru vatori pane mwe phone is on another phone. All right, the guy timbo drop shit yeah zvino kana chichido kupa mari chinhu chachona chicho mwana chicho ngatitai kwafonera zvakare tione sekuru makadiko sekuru tiripo makadiwo Sis Melly aiwa tiripo ndimeitwa taurai tiri kukutendai ini ndinoitwa sekuru ndo kwandinowanikwa koko ndakuti kwa zukuru wangu ndakakokwa namasimba uye ndakaseka
muzukuru asina mazino zvino ndiri kukutendai vazukuru davo mubhegete wamwari kuti mubhegereni ewa tiri kubadara manerasi sekuru mave mubvengeri yenu, sekuru mave mudhayaries, zvose mavepo, zvose maveko. So tatongoona kuti nyaya dzachonaka vanhu vari kufona pavasi kupedza kufona vakawandisa. Ndikaona kuti tingakubatirirai sezvo muri munhu wevanhu anenge akamirirwa nguva zhinji. Regai titange nemi mutsanangure kuti zviri kutaurika, noti macomments kana manga muri kutevera macomments ari kunyorwa nevanhu panapa. Macomments akawanda taura kuti nyangwe neni Sis Melly ndovata nacho, neniwo ndinovata nacho, neniwo chinondivinga. Chinhu zviriko chinonzi chikwambo chinoita nevanhukadzi ichi. Kuvarume hazviko here? Vakadzi tinongovatiwa nezvinhu izvi naimi sekuru. ndiri kutenda Sis Melly. Tinoda kuti titaure kuti kuwazukuru chekutanga tinoda kukwazisa kuti makadii tiri kusangana madekwana ano tiri muno muZimbabwe. Asi tinoda kutaura kuti chinhu chinonzi chikwambo hachibate kumunhukadzi chete, chinobata kumunhurume uye chinouya nemhando dzakasiyana-siyana. Chikwambo mweya muchivande zvakasiyana nemudzimu. Saka kana tichiva chikwambo, mumwe anogona kutorota achibata nenyoka, nyoka ye ichibata naye zvakada kufanana nembobobo. Nembobobo nechikwambo ndisawira nasawira. Toda kuti kana munhu achirota achiwirana nechikwambo ari mhandara, umhandara hwake haubviswe nechikwambo. Kana munhu akarota achirara nechikwambobobo munhu haabve umhandara. Asi zvinorakidza kuti munzvimbo yakawandikana yesikarudzi pane chinhu changa chichitamba munzvimbo iyoyo. Then kana munhu toti apinda mumarriage, angaa murume angaa mukadzi, vamwe vanogona kutorota kuti vavete pamubhedha paya, vanoona kuti pane munhu kuhope ari kutsaura vaviri, ari kupinda pakati pevaviri ava. Uye chinhu ichocho chinogona kuruzisa yatinoti excitement, kunakidza kwepabonde kwemukati meimba huru. Kana kutoti vanhu vanogona kunge vasingawimbane, apa uyu haana boyfriend uyu haana girlfriend, chinogona kukonzera izvozvo. Asi ndoda kutaurira vazukuru kuti chikwambo haisi chidhori checho kunzi chidhori chaitwa apa taakuti chikwambo. Chikwambo is a moving spirit like a wind. Chinhu chinoita semhepo, kuvhuvhuta kunoita mhepo, uye chinhu chinoteketererwa pamunhu. Iye munhu asingazive anogona kutoshandiswa kana kumabhizinesi, kana mukukudzwa kwavanhu nezvimwe zvakasiyana-siyana. Icho chatinoti chikwambo. Munhu anogona kurota chiri chimunhu kana kuti ari munhu asiri kuona uso hwake kuti uso hwake hwakamira sei, achipinda naye pari kukwe zvakawanzika. Chinogona kudisturba, kukanganisa marriage, kuti vanhu vanogona kuita separate, kuye kwatinoti divorce. Vanhu vanogona kurambana nekuda kwechikwambo ichocho zvodaro. Asi anenge achibhenefita haasi uyu munhu ari kuatakwa nechikwambo, ari kubhenefita ndeuyu munhu. Haisa chikwambo pane munhu uyu. Munhu anogona kunosvika ogadzikwa parukukwe, agadzikwa parukukwe iye asingatozivi kuti kugadzikwa kwanaita pachikwambo. Uye ndoda kutaura kuti chikwambo beside kugadzikwa parukukwe, maspirits zvinhu zvokuti tinoti chikuva, kana pari pachishona muimba inobikirwa yekicheni, chinogona kuteera munhu 2 minutes dzitori kure, chinenge chateera munhu nyangwe ari very far, ari kure. Saka vamwe chinogona kuve dende asi richitaura, kana kuti nyanga asi ichitaura. Chinhu icho chinenge chiburitsa manzwi, kana kutoburitsa manzwi kuno munhu ari kuatakwa nechikwambo iyeyo, asi tisingataure kuti ndatukwana nhingi. Uye vanhu vanofanira kuchenjerera panyaya dzechikwambo. Chinogona kushandisa face, chiso chemunhu asiri iye ashandisa chiso ichocho. Ndofunga vachinji vacharumboribiba vaya vairara nenyoka vaya, verukesheni kwanisingataure kuita birizhonga
baba wavo vakanza mumaredhiyo umo. Vanhu ivava vakazouya, asi chinoshamisa ndechekuti baba wavo vakaenda kufuneral kurufu kuchipinge. Vaenda kurufu kuchipinge ndokugadzikwa mweya. Saka mweya uye wakuataka kuvanasikana, mwana kuumuvana airuta vachirara nechikwambo. Vasikana vachiraruto vachirara nezvikwambo pamwe nyoka. Saka zvinhu izvozvo zvaingoshanduka kuzosvika vauya takatoona kuti baba ava handivo vane dambudziko, asi munhu ane dambudziko ndevanhu vakaisa papana baba chikwambo. Tikabatsira mhuri iyi, vasikana 2 vakaroorwa muna December. Then mukomana akaona basa rake, vese vasikana vakusenza basa ravo remhando yepamusoro-soro. Tine musikana ari ku-UK atakabatsira ngasingaite pamiri nekuda kwechikwambo, ane 44 years. Now she's pregnant, she's 3 months pregnant. Ane pamiri pemwedzi 3 asi haana kubva abata pamiri. Saka chikwambo chinhu chakaipisisa, zvinhu zvinoshandiswa mugurupu rezveurori zvakafanana nemutobobo wandataura, kana tinoti mashiri ayo kuti munhu anogona kunzwa kuchema paari tete zvichikanganisa iye achizvinzwa zvomurowa, kana yatinoti nzino. Pane yatinoti nzino yokuti munhu anogona kudya achidonhedza tumusuwo akatarisa kumeso kwenye musingaone, asi iwo anogadzika musuwo pasi. Saka zvine zvikwata nezvikwata zvakasiyana-siyana munyaya yamaataura iyoyo. Saka izvi zvinhu zvimwe zvatiri kutaura zvine usahwira, zvine ukaba naizvozvo. Saka chinoitika ndechekuti munhu anogona kubatsirwa, kuona rubatsiro through first name yake, zita rake rekutanga nesenemo yake nemutupo wake, nyangwe ari very far. Pane mushonga unokukondrora izvozvo unonzi mumuka newake unooneka musimu. Saka zvinobva zvaita kuti kurota kwaari kuita kuye haacharote. Chikwambo ichocho atoitwa prevent, hachichagone kudzokera kuzomuataka. Kana munhu uye akada kuedza kuita pindupindu, chikwambo chiye hachichagone kumurwisa. Saka zvinhu zvinobatsirika, taona vanhu vari kubva nzvimbo dzakasiyana matima ekunze kwenyika, vamwe vatinokondakita vari kunze kwenyika vachibetsereka. Asi ndoda kuti nditaure kuvazukuru kuti vagare vakaziva kuti pane vamwe vanogona kuti chidhori kana mukushanda. Handida hangu kutaura nemabasa avamwe nokuti ndine mabasa angu ini ndega, asi neina nhingi. Vanogona kuti chikwambo chidhori, hachisi chidhori. Uye vanhu vanofanira kuchenjera zvikuru pane zvinhu zvakadai, kuti vanogona kukudza baba vese voyaruka, then pozongoita U-turn kuti baba wako washandisa kana kuti mai wako washandisa, asi muchenjeri apindana pakati pavaviri ava, pana mai nababa. Sekuru kana mchiti kwanzi kana mchiti kwanzi chikwambo hachisi chidhori, ndikurangarira ndichikura kuchechi kwedu kune vamwe vanhu muriso vakanga vaine chikwambo ichocho chaiti chaivanetsa. Vanga vaive nemari yaityisa, asi mari yavo yanga isingabvumidzi kutenga maproperties, yanga isingabvumidzi, yaingori mari yekuti vaingodya, handimaona. Saka mukudya kwavaita kudaro vakazosvika pakuti ndipuka chachoda kurara chachorora nemukadzi, handitika muridzi mukadzi wekapuli, mukadzi wacho chachorora naye. Ndobva vauya kuchechi vakakonfesa, vataura kuchechi kudaro, mufundisi vakati toenda kunobata chikwambo, asi toenda nevanhu vari strong. Vachiziva kuti hausi strong, usatombobvira wakatitevera hako nokuti unogona kunofirako, chinouraya chinhu ichi, right? Vanhu vakaendaka vari chikwata kuya kunobata chikwambo chiya kuti vanonamatira chikwambo chitize. Kwai chikwambo chakarova vanhu sekuru munongohwa, vanhu vakanga vasina kusimba vaive vakaita kurikitwa nechikwambo kwete zvokutamba ndokutiza. Vatiza kwakangosara kwakamira ivo mufundisi dani vakomana 3 ndokuramba vachigwa nacho vachingochinamatirira. Kwai asi pakupedzisira vakazochikunda chibva chakambotanganisa chiri chimunhu chakadaiwo chachine mandebvu mahombe. So kwai ndobva chazongochinja kuita kakunge kabhaudhi kebhasikoro chaiko chaiko, ndochavakazononga vakaenda kunopisa. How far true is that? Very good, it's very good, it's clear. Munhu anogona kutora kari kamudzi kadiki diki
atora kari kamugaye chinogona kunoita chimunhu kana kuita segudo kana kuita dende kana kuita nyanga chinhu ichocho chichataka munhu asi chinhu ichocho chinogona kuita kanhu kadiki diki kokuti munotoramba kuti ndichochi chinhu ichocho asi pandaramba ndepechidhori nokuti chinogona kunge chiri chinhu chachinotaura ndichiri kuyeuka ndakaenda kuchiredzi pane mumwe musha wandisingagoni kutaura ndaenda kuchiredzi pambapa pakanga paine chikwambo ichi chakanga chiri tevene vepamba ipapo saka mwanasikana akanga achiitawo rimwe basa randisingagoni kutaura panguva dzino ndobva angoenda akaita mumwe mweya wokuti iye achinoti udzi inogona kuuya mukanwa udzi inogona kuuya mubhodhi chinhu chinorapika chokuti kunongogona kudhivhelopa imwe smell inenge ichiitika mukati memunhu zvokuti kana munhu akazora perfume chinhu ichocho chinogona kuti after an hour chinenge yatobuda yaakubuda iye yatinoti udzi iyoyo vamwe vanogona kuti udzi iyoyo inogona kukonzwa nedigesting system kugaiwa kwechikafu chiye zvinogona kudaro vamwe vanogona kuti pale yekutanga yeskini ndimo mune rekuita izvozvo but zvimwe zvacho kazhinji kacho zvinenge zvine traditional zvokuti kana kuti munhu angageze mukanwa zvakadii asi munenge muchiita mweya anenge bhodhi yake ichiita mweya ndo zvakafanana naizvozvo saka tasvika ipapo baba vaya vakabvuma kuti ndindakatora chinhu ichi kuri a neighboring country ndokwandakachitora chirimo mukati meimba saka chinhu chii chakabuda chakaita semunhu ndaibvukudii chakataura ini ndodzwa pano malanguages akasiyana-siyana kana ndiri munhu ndine zvakandibata saka ipapo baba waye ndipo wakabvuma kuti ndindaa ndichishandisa mhuri yangu kubusiness saka ipapo ndinokudai kuti home chikwambo chinogona kuwekana ukadiki-diki asi kuti chikwambo chidhori ndo pandaramba hakuna chinhu chakadaro dende icho pate zvacho chimunhu kana kuwenyanga zvinogona kudaro kana kuti chinogona kuuya sembwa chitohukura kumunhu chisati chamaataka chabata mukati maari ndinoti home right koita handizivi sekuru koita vamwe mai handizivi undangovhunzira kuti zvinhu izvi zvinenge zvinoya zvakasiyana-siyana koita vamwe mai vaita zvokutengesa madhoiri vachiuya kuno kusouth africa izvi handitika mai ava vaitengesa ndifunga nyaya yekuti sekuru munodoizivawo kana kuti yakandongosvikawo nekwenyuwo kwameni mai ava vaita basa rekufamba chiuya kuzotengesa kudhara zviya madhoiri aitengeswa aya asi vaive neruva ravo handitika raigara kumba ravaiti riri ruva iri haridiridzwi nemvura rodidzwa nemukaka chete handiti mazviona saka hanzi kudiridza kuda kwavaita ruva riya here nemukaka kuya kuda hamene ndo zvaiita kuti miko yacho kuti vanhu vaite mari mai vaya here kana kuti kudii hamwe zvaifamba sei ipapo right ndokuzoita musikana webasa munyuwana auya musikana webasa uya akati mai ava vanongoti iruva iri rinodiridzwa nemukaka rakaita sei ndokutora mvura ndokunodira paruva paya handiti maona chinhu chacho ndobva chatobuda zvakarezve chave chimunhu handiti maona chodonetsa payadhi paya asi makore osiranga richingove ruva raingoprotectwa saka chinogona kuya chiri ruva here mwe musi choya chiri bhaudhi iroro mwe musi choya chiri mushonga zvichingodaro kana kuti zvinofamba sei chikwambo chinouya nemhando dzakasiyana-siyana sekunzwa kwamaita ndichitaura kuti rimwe idende rimwe inyanga rimwe idumwa ndopadadasiya rimwe idumwa chairo kadumwa kadukuduku kanenge kachifamba nemunhu ikakukana paruwa dzinogona kuuya kari kano kadiki-diki zvokuti kana even pabhodha wagona kutoziva kuti iruwa asi chinhu chichi chasvika pamba chinodhivhelopa hachingodhivhelopi anenge ane manzwi anenge anzi ataura mumanzwi uye zvinhu zvike zvine muko ukaona kana mushonga une muko kunzi usazobuda panze usina kupfeka usazodai mushonga iwo wakashata uye toda kutaura kuti kumunhu anenge atora chikwambo kana azobatwa achiziweka kunenge kuri kunyepa hakuna munhu anogona kunoromba asingazive oita mari yake oenda unotora zvinhu ouya nazvo zvozotaura kunzi handichaziziva asi idzi dzinenge dzaanyadzi anenge asingazvizive asi chandinoda kuti nditaure kuwazukuru pamutemo wetsika namagariro dzepasi chigare zvinhu zvakadai zvinhu zvinopera zvino kuwazukuru vangu vamwe vanozodzoka voita bope chikwambo hachionekwe kuti munhukadzi anogona kutora chikwambo munhurume anogona kutora chikwambo mwanasikana anogona kutora
mukomana anogona kutora chikwambo. Dzine mumwe munhu akatora ndofunga manga muri kuinzwa akatora nyoka kubva kuMalawi. Atora nyoka kubva Malawi munhu ndakataura naye ari kune imwe nzvimbo. Ndobva andifonera iye haana kuziva kuti inini ndiri kutoongorora zvimwe zvinhu zviri paari. Saka ndobva taita kunge taita gakava rokupesana mukutaura uko. Saka iye akazouya akahwanda achibva asvika kumba. Asvika kumba inini haana kuziva kuti ndatoona zvinhu zviri paari pakare. Ndokutsanangura kuti une nyoka iri kumonerera muwest mako asi woshereketa nayo nyoka iyoyo nevanhukadzi. Asi vanhu mukati memusha make vakanga vaane kaidea kokuziva kuti munhu akaromba asi vakanga vasingazivi kuti inyoka. Ndokuburitsa nyoka ndakamuburitsa kunze kwegedhi uko. Ndokuburitsa nyoka iyo ine makalazi ose andisati ndakamboona kubva ndichitanga kurapa 1971. Saka akabatsirika mune zvakanaka. Akazodzokera kuenda kunyika iyo akatoona munhu wacho akanga amupa atofa. Asi handisi kuti vanhu vose vanogara munyika idzodzo vanorombesa. No. Vanhu vanorombesa vagara vari vanhu vokurombesa, vagara vari vokushereketa, vagara vari vanhu vokushereketa. Ndo zvinhu zvinongoitika izvozvo kazhinji. Asi chinoitika ndechekuti kazhinji kacho vanhu tisati tabata zvinhu kuno vanoromba vaenderi kuda kutaura tisati tabata zvinhu izvozvo zvinogona kugodzera mameestra death. Kungofa kunoitwa mumhuri kusina tsarukano. Hatina kuti kufiwa hakufiwe. Ndandida kubvunza ipapo. Ndandiri kuda kutobvunza ipapo handei. Zvinogona kukonzera rufu kana kutenderera kwevanhu misoro kana kuparara kwepfuma. Chinhu chakadaro at last chinogona kuita halti munhu wacho akachitora iyeyo. Munhu anogona kuve nemotokari dzakawanda nemabhizinesi akawanda. Pane vamwe vandakaona vakabva kune imwe nzvimbo yekuti munhu akanga asingarare mumba. Saka zvavakaita pane kufamba kwavaiita vachienda kuimwe nzvimbo muZimbabwe handidi kuitaura. Vaiona munhu akapfeka zvichena vaenda nemotokari dzavo nhatu aingodimura mumugwagwa. Zvino zvadaro izvozvo vari kubva ikoko akanga asingasarare mumba. Vaiona tortoise hamba iye ichiuya akabata tsamba kuchibhururuka shiri nemakalazi akasiyana-siyana. Saka vagara palayby vari kubva ikoko vakangoona chipepa chaipupuruka nemhepo, chipepa ndokurovera pagumbo pake ndokutotarisa ndokuona pikicha yangu kuti munhu uyu anobva kuuzvu kwakati kwakati. Saka vakadhiraivha murume uyu akanga asingarari ndobva vatisiso tichienda ikoko. Saka vauya ini ndakavatsanangurira ndaona zvandakaona kuti dambudziko renyu riri pakati napakati asi hakusi kuvata kana masikati kana manheru asi muchavata about 5 hours. Saka ndokuwaridza rukupe pamumvuri murume akavata zvakashamisa vanhu. Ndokwakuti toda kuti tiendeko ndikati nhasi handigoni kuendako. Zvadaro uyai chiri chitatu. Wadzoka chiri chitatu takasvikapo wakanditora taive nemota mbiri. Vakanditora tamudzira ndokutenga chamba chawo chefodya patraditional. Takayambuka rwizi rumwe 1 2. Takayambuka rwizi rwechipiri ndakangodzwa kudzinyarara kutaura aive masikati hausi usiku. Kumhiri kukwataka kune wakadzi wakanga waine hupi. Saka kwakauya mhepo ndokuchiti dhiraivha uye tinopinda murwizi bata mota yako ndokubisa chinhu chiye chakabva chapinda mumugwagwa masikati. Mazino chine chakaita segudo. Saka ndakangotora tsvimbo yangu ndobva ndarova chinhu chiye chabva chanorowa kubhoneti kwemotikari. Chinhu chiye chakabva chafa ndobva ndapinda. Saka munhu uyu akabva angoti amapedza basa ndikati asati apedza. Saka kumbauku kwakatofa itotoidziye yaiuya iye negava. Saka takazosvika ikoko zvinhu izvozvo zvakatofa. Saka ndobva ndatogadzira vanhu ivavo nanhasi zvinhu zvakadaro zvinoitika. Saka zvinhu zvakadai ndinoti zviri kuwanda. Kupatsika nemagariro epasi chigare zvinhu izvi zvanga zviri zvishoma. Zvino vazhinji vanogona kuzotendeka munhu nokukura nekukwegura kuti uyu nokuti pamwe anogona kumwe vamwe afa. Zvimwe zvinogona kunge zviri izvo zvimwe zvisiri izvo. Saka vanhu vanofanira kutanga vatarisisa mufananidzo uye munhu haagone kumanikidzwa kuti handei nokuti ndouri kutiroya. Aiwaka mutombwa uye wandataura ndo unogadzirisa. Muiti wezvakaipa anoremerwa nomutoro wake. Family inongogadzirisa zvinhu zvayo zvinhu izvozvo zvotopera. Saka zvinhu zvinogadzirika zviri nyore kuti zvipere
kiwa yacho iripo inogadzirika. Saka munhu anzi pane munhu abvunza kubvunza anzi saka chikwambo ichi chinongokwanisa kutumiwa nemunhu weukama here kana kuti chero munhu angasangokutumira? Ndoda kuti nditaure kuti hakuna rene toda kutaura inonzi pfuta. Nhasi wazukuru wangu vachadzidza zvakawanda. Pfuta imwe chete asi mushonga unopinda mapfuta yakasiyana. Vamwe vanodya pfuta dzembwa, vamwe vanodya pfuta dzemuwanga. Mvura chaichai inokureva makomarara anozopinda mupfuta. Saka muchiona kuti munhu ukaurawa unomuka ngozi. Mvura iye ine koma rayo rinogona kunge rakadya madziteteguru aya zvokuti munhu ukaurawa munhu uye anogona kudzoka iri ngozi. Asi hatigone kuti murume nemukadzi tomufananidzwa rumba, mukadzi otora chikwambo kuti ngashande pavarume. Never ever. Hakuna zvinhu zvakafanana neizvozvo mukurarama. Uye haazive kuteketa mudzimi wouyu kubvira madzisekuru ake. Hakuna dzinza risina madzitete, dzinza roga rine madzitete. Saka hakuna munhu anogona kudeketera izvozvo kuti aise pamutorwa. Zvinotoitika kune verudzi kwete mutorwa kuti munhu zvakafanana nemunhu. Ndine imwe ndingi andakambodzwa yekuti munhu anoiswa munhingirikine uyu njusu yoiswa kunzi akupane njusu yaiswa kuti ishande pamurume nemunhu kadzi wogezeswa onzi pane mudzimu unoshanda wenjusu. Wasingazive mutupo wake hakuna zvakafanana naizvozvo. Saka toda kuti titaure kuti zvinhu zvakadaro zvimwe hatigone kuzvidayira zvakakuti mutorwa anouya kunoisa chikwambo pamutorwa. Izvi zvinoitwa nevedzidza neveropa. Ndataura nyaya dzepfuta dzine muronga wadzo uye dzechirimo dzinongofamba. Zvinoitwa neverudzi izvo. Sis Melly. Haiwa tikudzidza because chokwadi vanhu vanopera kufungirana nama-next door navanhu vasingazivi kuti wandidai wandisira chikwambo wazondidai. Chokwadi imi ndivanodzidzisa chinhu chaichicho chinobatsira. Saka sekuri kuvakadzi kune vakadzi vara vari panapa vakati wandei vari kutaura kuti tanetseka naisu zvinhu zviri kuvata nesu izvi kuroorwa kuri kunetsa kana kuti tinoroorwa sima mudzi mudzimba chichi. Sekuri mune chokwadi kuti chokwadi vanhu vavauya kwamuri imimi zvinhu zvinonyatsopera chaiko zvinhu zvakanaka. Toda kutaura kuti network my way anotadzisa munhu network anogona kutadza kubvisa mombe network yasekuru futi dikwa izvozvo nokuti kunana baba mudzimba wari ku-UK zvisinei kuti ari kupi munyika muno ari ipi anogona kubenengurwa ari ikoko. Zvobenengurwa ari ikoko otaurirwa zvinogona kutaurika kuti zvakati zvakamira zvakati chakati chinogona kubatsirika nedonzo rakati. Saka ndataura mambuya mukandi masekuru mukandi anogona kukanganisawo kuvanhurume. Poita zvikwambo zvinogona kukanganisa, poita mombe yeuma inogona kukanganisa, poita kushereketerwa kusine pambo. Pano vamwe vanogona kutopingwa even kuti atadze kuita pamiri. Mumwe anogona kuita mamiscarriage kutadza kubata pamiri panosvika 9 months pachigona kubva. Saka zvinhu izvozvo zvinogona kuitika zvakanyanya zvine mhando yakasiyana-siyana zvakafanana nemuti unoita mapazi awo. Poita koma iri hatiriti imhando yemuti uyu nokuti harina mudzi waro ipapo. Rimo inenge riri koma kana kuti sakafanana neruhumbi uye unodestroya chibage kuti chitadze kupakata zvakanaka. Kamawo kasora kanongomera parutivi ipapo. Saka ndoda kuti wazukuru wadzwisise kuti zvine mhando yakasiyana-siyana kusherekedza kunovapo kuti handidi kuti mwana arorwe. Zvakafanana nevanhu vanogona kuita diwisi rinonzi diwisi akadzora dziri mwete mumunda memunhu. Chibage icho chaatotsvera zvakutoenda kwake marima wemashanga hamutadze kukohwa. Makakwechera munda wenyu fertilizer makaisa zvese magwere enyu akurakidza zvakanaka
asi mukoho wacho unozoita mudiki zvatora zviye zvinondoenda kwaari rinodivisi ndo zvakafanana neizvozvi. Saka izvozvozvo taakuenda pamamereji imo panonhingi inonzi machemedza mbuya ndochororo. Vanhu vakataura zvokuti nhai kwazodyiswa nhai kwazodii, asi machemedza mbuya ndo mushonga yepasigare inohighlighta munhu muupenyu hwake, mungaa mumabasa. Pane vamwe vanogona kuti mabasa umu basa rako ratosvika rokunzi mangwana uri kupromotwa, then zvatoenda nepamwe zvatosunduruka. Ungashande zvakanaka sei, ungadii, zvinhu zvako zvinongotenderera. Ungavimbise zvakanaka, mangwana acho zvinenge zvashanduka. Kana even shamwari dzinogona kusunduruka mauki iwe usina chimwe chawambenge wakanganisa mukati maari. Saka zvine mhando yakasiyana Sis Melly. ya tadzidza right. Kune vari kubvunza, ndikuona vari kubvunza nasekuru vanowanikwa kupi zvakare tovabata sei guys. Ndichakupai namba yavo, ndichaita ndichapina namba yasekuru tapedza panapa. Vari kuZimbabwe. I think vanhu zhinji rwenyu kune vanoti vaimboteerera ZBC stereki vachimbotesa munovaziva. Handika munhu aibuda pamatv stereki, munhu aionekwa kwatilda uko vaimboenda, munhu akamboti uyei kumvenge zvakare. Handiti but network yanga ichiri kunetsa kwavanogara kumareserva kumusha uko, saka vambenge vati saka takaita kunovatsvaka kuti sekuru chidzokai, takuita 2020 inoiyi. Vakati waiwawo network yeduwo yava nani. Tikati uyai tinoda kudzidza zvakawanda because pano paplatform rekwaSis Melly's Diaries tichataura kune vanhu vamwe vane ngozi chedzo, kune vamwe vakauraya vanhu apa vari kuda kubatsirikana. Handitika saka ndopati tichizodawo vana sekuru ava kuti vauye vati vabatsirewo kuti aiwaka zvinhu zvakadai zvinoitwa sei. Handimaona zvinhu zvekuti tinenge tingozvitaura pasina kungotanga ngozvitaura from Norway, kungoti vedu vemchonai ndakadai soka kumusha kwedi kune mweya wanetsa wapedza vanhu wengozi kana kudai soka, kana kuti umwe munhu angoti vedu mchonai ndakadai so ndakatouraya munhu kana babangu akauraya munhu zviri kundinetsa usiku kana kune zvitoma zviri kumuka. But maplatform akafanana neaya we can talk because pafoni hapana nokuziva. Sekuru handika ivana sekuru ava ndo basa ravanenge varipo vobatsira vanoda kubatsirwa. Handika toisa nhamba moenda kupi kuma-inbox kwavo. Handitika monodaro sekuru zvakazoitika gore rapera gore rapera sekuru tazoita vamwe muprofita auya kwedu kumvenge uko muprofita auya kumvenge sekuru guys muchiri kumuziva here muprofita madzibaba vaya madzibaba auya palive auya kwandiri kuinbox tikaeregai ndoda kuprofita vanhu ndoda kubatsira vanhu. Tikati no pakanaka. Madzibaba vauya palive, madzibaba ingoti mumacomments iwe oudza vanhu oshanda vanhu mumacomments aiudzana aiwa vazhinji vakaudzwa chaizvo kwete zvokunyepa zvokuti vanhu vaiti kuti bata musoro hapano vanhu aiwa vainda tavarayira paya chindai munobatsigwa vanhu vainda kunobatsigwa kwainda kunobatsigwa kuya vanobatsigwa sekuru tavaintrodusa kufacebook kuda vanagwa nefacebook yaiya one day takazovona vakadhakwa muprofita wamwari vachituka munongodzwa ivi pafacebook. Takatiende zvakaoma vedu vedu. Saka tinenge tisingaziva ndizvo zvakadaro kuza vangoti kona Sis Melly imi vanhu ava takaenda kwavari vamwe vanogara kunze uko takatoendako kunobatsigwa ikoko chokwadi shuwa kozvizvo toona futi izvi handiti maona ndikati ini guys ine handichaziviwo but anyway sekuruka kubva 1971 ini ndinovazivira zvangu patv. Andika vachingoita tisati atombozvarwa isu vachiita basa raveri. Munhu andataura guys imirai kunyora mazita vana Kelly madzimba vanogona kuya pano takatukwa toitigwa live tichitukwa right. Saka sekuru munhu wokutika guys ine vanenge vatanga kuenda kunobatsirwa ivavo chiuyaiwo nematestimonies handiti kuitira kuti tizive kuti muri kubatsirwa sei. Handika kutoti vamwewo because maproblems haana kufanana. Kune vamwe vari kunetsikana nemaproblems ezvikwambo izvi, kune vamwe vari kunetsikana nemaproblems engozi, kune vamwe vari kunetsikana nemaproblems akasiyana-siyana mudzimba umu. Handimaona kana waenda ukabatsirwa chidzoka netestimony handika kuti vedu ndakabatsirwa paya chero kauya kanyora iri nyaya isitongoposta iri nyaya kuti vanhu vainde vane confidence kuti tangoinda hatina kuba zvinhu zvedu hazvifamba mushe tadai mbusekuru munhu anenge ari kuZimbabwe. Handiti it's obvious apari pamungaexpecta imi kuti muchanobatsirwa zvinhu maharaka muzive ipapo ndikatigata budona pachena ipapo
munhu ari kuzimbabwe iri ndo basa ravo ndokurarama kwavo. Hapana kuti munga expecta kuti takutoenda kunobatsirwa mahara nokuti tavaona paSis Melly's diaries kana kuti takambowana pamvengevenge. Aiwa ndika vane zvanenge vachizotaura nemi ina ndizvizivi kuma-inbox uko ndamene ikoko mungozopedzerana asi ipozodza kwaone chi nemandisaus tichiziva kuti zviri kufamba sei. Handitika zvatoda kuti tizive because mune zvakawanda vamwe vane midzimu, vamwe vanotine midzimu chaiko, vamwe vanotine machira chaiko. Toda kutozobvunza sekuri vauye pano vadzidzise musatirevera nhema kuti mune midzimu mune machira muchizvipa machira enyu amunenge muchizvipa. Toda kuti sekuri vadzidzise kuti munhu ane machira tinomuona sei, munhu ane midzimu tinomuona sei kuti ane midzimu, pane kuti mungotinyepera panapa tichingobvuma zvese zvese. Sekuri vasatidzidzisa because sekuri munhu mukuru handiti maona. Saka pane here umwe anoda mubvunzo tizive panyaya yezvikwambo iyi. Sekuru panyaya yezvikwambo vatsanangura guys. I think ka hafu yevanhu vari pano ka hafu yevanhu vari pano ka sekuru muri kutova nidhava because macomments enyu ka muri kurara nezvinhu izvi. Kati one day chandishamisa varume kudai pride hamunayo kana kuti ego hamuinayo kana murume one amboti ininiwo chokwadi ndikuvatawo nechinhu ichi. Saka imi varume zvinoreva kuti imi varume ndimi makasarudzwa ndimusingavati uyu hakuna zvikwambo zvechikadzi. Chris D hamusi kuita nezvikwambo zvechikadzi. BMK mukoma masimba ndimi vandiri kuona pamusoro apo. Mukoma masimba BMK edi10. Saka imi hamusi kuita nezvikwambo zvechikadzi. Budai pachena guys mubatsirikane nokuti kuvanza hakuna zvakunodi zvakunobatsira. Hanzi kokubvunzira matare mahara here Sis Melly. Sekuru hoyo mubvunzo hanzi kubvunzira matare uyuwo ndimachembere uyu ndimuchembere vanozviti muchembere soko vanoitawo zvemachembere izvi. Hanzi kubvunzira matare mahara here sekuru kana kuti munobhadharisa asi vari kunze kwenyika musingazivi kuti munogona kuona here zvinhu zvemunhu anenge ari kunze kwenyika. Tiri kutaura kuti Hakata is the best ndikitine rinogona kuongorora zvakafanana nemunhu kuti aita masare ari zvinogona kuoneka kuti masare zvatora nguva yakadii, munhu ane midzimu here, zvii zvanetsa. Kana munhu achipinda zvakafanana nemunhu achipinda kare kwaitwa iye atinoti munhu wafa wanhu wachinopotsera gata, vakanga vasingaudzi chiremba kuti gata adai gata, asi chiremba ndianga achiona oga. Saka munhu kana achiti ari kubatsirwa iye achiiswa paHakata ari kunze. Mweya kuti munhu ari kunze kana kuti ari pasi pemvura unoti kubata chinhu ichocho chiri kumunesa chotaurwa chogadziriswa zvinobva zvaoneka kuti zvinhu zvine gwara rakanaka. Saka matare chinhu chinobhadhariswa. Matare munhu anongobhuka matare ake obhadhariswa kuitirwa matare ake agutsikana here nezvaataura anopiwa nguva yake yemubvunzo. Kune inonzi feedback yokuti kubatsirwa kwaari kuita uku ari kugutsikana here nemetsero yake yaari kubatsirwa. Asi panoda kuti nditaure pamwe Sis Melly ndepekuti foni dzedu imwe nguva dzinoita dambudziko zvakafanana nenhingi yedu yeWhatsApp iye ndichaitaura vanhu vanogona kuona mukana wokufona zvekare dzeWhatsApp. Pane nhamba dzedu dzimwe dzesel tikangoshandisa kana nhamba 2 hamene kuti dzingataurike here panguva ino. Bataura sekuru. Nhamba dzedu dzeWhatsApp dzinoti 0 mirai ndinyore pasi 00263 handiti 263 77 216 dzeWhatsApp dzinoti mirai sekuru mati dzekutanga dzinoti 0773 072 ndizvo 16 ayo 077 30 70 216 kumbiri kumini kukuna 0216 0216 Alright, it's mirai nditanga ndapina idzi. Right. Dzimwe dzacho dzinoti kudi 077
2 7 848 848 wano anogona kuwana mukana 848 07 077 44 27 848 ndo dzewhatsapp kana mukana vanogona kuwana mukana ndo nhamba dzedu dzavanogona kushandisa right saka ndapina nhamba idzo mbiri idzo guys number 2 idzo ndo nhamba kana wangokangama unongodzoka palive iyo ino hatibvisi malive edu unongodzoka ipo panapa moya modi motarisa tora nhamba idzi kune vari kuda nhamba ndokuti vakawana toti nhamba saka nhamba idzo ndofunga kuda makozi enyatanga kutofonerwa or whatever handizivi sekuru ndoda kukutendai but toda kuti imimi sekuru ticharamba ini ndine nhamba dzenyu hazvinetse because ndagara ndinotaura nemi zvangu vakare kubva gore rapera museri mvenge ichitanga ndinoda kuti tizokuputa chikokaiwo muzodzidzisawo even panyaya dzeuroyi kunokuti kuna vamwe vanotoroya ipapa sekuru vanotoroya ipapa but havanozivi kuti vozvipedza sei ende zvinhu zvinonyatisa kuti munhu angoti ini Sis Melly ndinoroya handimaona asi mumwe munhu izvozvi mukadomubvunza tikada kuti tivhure show tichavhura hedu show pane sekuru mwandokuziva kuti Sis Melly inini UK ndoiziva ini America ndoiziva unoiziva sei iwo ugere kuno kuAfrica unenge achinda usiku sekuru makaona here yemukadzi wokudonha nechindege uyu wazuro makamuona wokubva Malawi toda kuti titaure panyaya yehuroiyo muzvikamu zvinotevera uroi hune mhando dzinokwana kuita mbiri tine kuti tizvitaure nhate kuramba zvetitsvaga kuti uroi hune mhando mbiri icho chinombodzi uroi chimbori chii vazhinji vanofunga kuti vakadzi ndivo vanonzi waroi kwete kana varume varoi flying saucer chii tiri mukati meflying saucer vati kuti munhu abhururuke anopinda pamba sei zvinoshowa pane zvinoshowa sekuru icho chindege chandakaona nezuro chakadonhaka chambuya vaya chakadonhaka chitukutuku chokuti chero mwana hakwana sindokwachainzi chindege chavo asi apa vasina kupfeka vabakwa ava ndiye kumalawi vakabatirwa kusadza kuzimbabwe uku handimaona asi vekumalawi chindege chakadonha kwai vaenda kumozambiki ari muchindege imomo saka tinotobodawo live iyoyo kuti sekuru tichakumbirai kuti mubodzoka pano varoi vazere mukati medu imomo tiri kungoroya tichifamba handitimaona kuti timboya panapaka tivhurire platform vanhu vanonetsekana nemadambudziko ewaya ezvekuti vanomuka usiku vachinowanikwa vari kune dzimwe nyika kana mudzimba dzevamwe vanhu vasina kuinvitwa vasina kukokwa vauye tinzwisise kuti zvinofamba sei asi zvinhu zvokuti munhu anongofuma mangwana chingoti indava nenyaya yangu ndinoroya asi tikavhura mukana platform dzataita nhasi kudai sowo hari mwana kuti nyaya yezvikwambo ikuvata nezvikwambo vanhu haisi nyaya yakajairika kuti vanhu vataure asi tangoita munhu wanauya akataura kuti inini guys ndo zvandiri kusangana nazvo vanhu vabva vatanga kuda kuchifona kudai handimaona saka hwana akangouya akati ini guys ndo zvandinoita ndakatanga kuroya ndiri mwana mudiki nichidai muchaona kuti pano pachabuda zvo zvokuti aikona guys mumbotondipawo chimudzise kuti ndiwane kuvata usiku nokuti nini wacho ndinenge ndichihosta show ndogona kusavata usiku ndohlavoka As the aeroplane in the world, 5 minutes, less than 5 minutes, inenge yato overseas, yato yambuka. Pane inonzi misconduct, tichataura ndadafumura zvakasiyana, inonzi misconduct kana munhu achibhururuka, vazhinji vanodonha nenyaya yemisconduct iye, ende hakunawo futi tichataura nezvazvo muchidimbu kuti munhu anobatwa ari kumakuva oti handiziziva ari mukati meguva waroi kana masikati anotoziva kuti muroi asi programu iyeyo chada kuti handidi kufumura zvekutaka yatisangana inguva inoteera saka programu iyi tiri kuiunza rini saura tindozongokubatsai ndona kuti tingatanga kuti tione zvarini kuti tingaisa programu iyi pari yevaroi tichatanga tauya nevanotaura nyaya dzavo imi makateerera zvinhu zvamanga makaita izvi votaura nyaya dzavo then imi mozotanga kudi kuti mudzidzise nekuzobatsira kuti zviite zvofamba sei. Inini ndoda kuti nditaure vasukuru kuti tichapa mazuva tinosangana nemufuro vanhu varambe vakateerera zvakasimba nenguva dzimwe chetedzo nemuvhuro tichikurukura nenyaya
uroyi ite uroyi zvinombudzi chii kana muchiraura kuti pane mhando mbiri nehupi nemazita awo uroyi unogona here kubviswa mumunhu iye anga akatombodya munhu kumaguwa imo muguwa umu kana munhu anzi adyiwa mutumbi wake hauoneke here muguwa imomo ko mapfupa anooneka here handini mabadzwa saka kuvazukuru taida kuita inonzi breakfast show kubva next week yatinofuna tichiita pafacebook takuti tomboiti zvishoma todzokera munhingiriki nemuwhatsapp yedu nemusuwo muvhuro saka nenguva dzimwe chetedzo sisi Melly ndinoti ndinokutendai wazukuru wangu tiri pamwe chete pakamubvenge tiri kupururuka tiri mundege imwe chete uye tiri kufamba tiri muchikepe chimwe chete inewo kwakateerera ndakuti chinokura chinokota musoro wegudo chawa chinoko aiwa tinokutendai sekuru maita basa tinokubatai kuseri zvakanaka babai right guys ndofunga madzidza kune vanoda kudzidza katadza zvakawanda guys nyaya yemainzwa iyi right namba matora andika namba matora hanzi mbodava hanzi nemuvhuro guys saka imi mochindudza kuti nemuvhuro kana please vari kunetsekana neve kuti inini kuti ndiite shoka nemusi wemandi kana muri kuda kuti show iyi uye nasekuru pano imimi iko zvino kubva nhasi kusvikira nemusi wesandi kana kune vari kufamba usiku vaya vasingazivi kana kuti anotoziva kuti nini tiri kutoroya please muchigara maya kuinbox kwangu kuti tikwane kukubatsirai nokuti kana musina kuuya kuinbox kwedu hakuna show yatinoita tinotanga show pasina guest tinoda guest iuye nenyaya yayo pano kana yaya nenyaya yayo pano then nyaya yedu chirongwa chofambira mberi sekuru obva vauya kuzobatsira anti mazviona so maoni bati vanhu mabatsirikana nhasi namba ndaisa wese ari kunetsekana nespiritual husband spiritual wife varamba zvavo vana bmkr nana Chris D nana mukoma masimba vanhu vechirume varamba zvavo kuti isusu tinovatawo nevakadzi asi pamwe zvinhu zvinoitika ingori pride yevanhu vechirume hanti munoziva asi zvinhu zvinenge zvichiitika izvi handiti maona namba ndaisa you don't even have to tell us iwe chingotora namba dzako wakanyarara handitika ungonofonera chisekuru kana tungoenda kupi kuwhatsapp ndanda kuti ndakuvhara zvinopa kuita munhu wokufona right this is the last caller guys this is my last caller ndobva ndavhara show this is my last caller ndobva ndavhara show caller hello hello Melly tiri pachirongwa here tiri pachirongwa okay naisa kutenda sekuru mashoko avataura handibata-bata saka ndichakuinbox ai nekuti ndikuda kuti sekuru vakwanise kundibatsira because inini ndine problems this man ndanga ndisingati hangungokudzai asi zvinhu zvose zvamuri kutaura ino musunga hangu ndakakutuka ati maiti kutaura chokwadi ndosaka ndadzoka futi kuti tiwane rubatsiro ndine problem yakakurisa this man zvinoitika ndezvekuti kana mwedzi uri full ndinochinja kuita kunge werewolf kuita kunge vampire zvakatiomera hazvo vakomanaka sabhina isatisiita zvinhu zvekutamba panapa this is a serious show andika mina handikuita zvekutamba ndikuda rubatsiro zvishwashwa amone ndichichengeta imba nemafoksi muri kuda mukazondisa pavidhio nditori nechifoksi aiwa icho chiwerewolf chakafa chandakatenga nekuti manheru ndinochinja into a vampire saka ndikuda kuzoti sekuru vazokwanisa kundibatsira kuti vandidiso spirit yevampire ndosaka muchiona munguva ndichibehave the way I behave because ispirit yevampire inenge ichindidhonza neaccount Dracula saka unenge uchidya vanhu here nhai Sabina takambopota tabatwa gwai pane muguva ratakachira tikaridya nedzimwe shamwari dzangu but takazobatwa takajamba nepajurawo mapurisa saka takazombokaturwa takabata mabhonzo evanhu but izvo zvinoitika muupenyu because we are all animals kana munhu wakatoroiwa unenge wakatoroiwa
aiwa sekuru antiwo namba dzataisa pa antiwadziona Sabina unotora namba idzodzidzo wofona kuna sekuru vanokubatsira nokuti inotori mweya wakaipa stereki handizokwanisa kuvadya kana ropa ravo riri raiti asi ndotoenda ndakapfeka chinenge chembwa chiya because ndinenge ndichida kungodya ropa saka ndotoenda ikoko nematomato kechapu. Alright, aiwa unozongoongorora kuti ndiwo unoziva kuti ropa raunofarira kudya rakaita sei, unozongonoona wave kumberi kuti uri kudya ropa rakaita sei. Ini nangu ndinoda rakaonda handidi toda rakaita semiso because the closer to the bone the tastier the meat. Ndosaka uchingondivavarira usingagoni kupedza life yako usina kuti meli unenge uchida kundidya wakandikonewaka. Aiwa inini ndakakukonewai. Aiwa ndakakukonewai inini tinokusiyai but pane tumwe twatinoda kudya tumafresh hatidi vakafuta zvavo because sorry zvenyu but ndichazofonera sekuru ndovaudza I know I'm joking zvangu ka but ndisafunga kuti ndiri kujoka ndichatofonera sekuru kuti vandibvise that spirit of a vampire and Dracula. Sure, asi Sabina on serious note tichida kutaura chokwadi pafeya pamberi pamwari Sabina. Pane pamwe pandinomboona paunoita ini nangu ndakakubloka noziva asi panomboita malive kwa Jema nonguva ndinombo paunoita pamalive ndombosangana nawo kwa Jema ka pane pamwe paunenge uchipopota Sabina unonyazonoti fesi yako chaiyo paunenge uchipopoteka haisiriyo fesi yako chaiyo kuita unge unemwe fesi yawakapfekedzwa yaunenge wakapfekedzwa guys but pafeya tora chokwadi guys mungati kungaini kusikana kubika but muzvitarise kana Sabina uyu kwauyu achipopota anoti ungatogwa fesi iye chimwe chinhu ikaiswa paari kuita unge asiri iye kunge ane zimweya ragadzikwa pamusoro pake so kana kuti chi anotoda rubatsiro Sabina. Exactly. Muri kutotaura chokwadi saka muri kutya saka imimi muri kutoona kutoti at least ndinge ndichitochisunga because ndototya kutoti ndikatozobuda ndozopedzisa ndabuda ndachi werewolf muzoona yaimba yakuti au kutaura kuti ndabuda ropa. Saka imimi zvinhu zvamuri kutopika izvozvo ndezvemachokwadi ndosaka ndikuda kuti sekuru vandibatsire because ndanzwa nekungofila kunge vampire and everything else ndosaka ndichinwa ketchup every time ndotoita kutonwa ubva mubhodhoro ndosaka ndisina shamwari because ndakatya zimwe tu. Aiwa sekuru vanogona kubatsira Sabina namba chaisa iwo zvaunongoita kutora namba chete wofonera sekuru asi hako chero uchijoka hako chero uri kujoka tisati zvakawanda zvawataura pauri kujoka. Handisi kujoka Sis Melly listen munondiziva kana ndosaka zimwe shamwari dzangu dzinouya kuinbox ka ndinombotudza kuti ndichakuonai come we meet for coffee come to this but ndei ndichitya kuvatya. Aiwa ndikavatya ka tine mapowers manheru tinongovatisapisa just like saka musombofa makatobofunga tokupai asiriye saka tinovaklona futi kuti vadzokere saka zvamunenge munazvo zvinenge zviri zvimudori but the real one tinenge tatya saka zvamunoona izvozvo pafacebook muri kutotaura chokwadi vamwe vese havanenge vachingoti kufara havasi kutoziva kuti chiweufu chiri kuda kutobuda mandiri because unochiita kunge une shavi chero kunge dhimoni kunge zvokutoti ndakatini nhai Mwari Sabina sikukudza shuwa pamberi paMwari ka ndakatomboti mumwe musi ndikuchechi ndakati Mwari mukadzi uyu kauika kumuvenga ngu Mwari ndiregerere kupedza nguva Mwari ndoda kutomunamata ndapane musi ndakatombokunamata ndakati Mwari ka dei handiziva hangu kuti chii chaanosangana chomuupenyu kana kuti what is wrong in a life or whatever Mwari ingopindira kana upenyu hwake because unotoyatsoonekwa kuti zvinhu zvaunotoita kana nezvepazera rako ungadi uri tingadei tatove vanhu vakawanda vangadei vafiti nepersonal training vanhu vakawanda vangadei vave kudzidza Sabina unoziva kuti wakangwara zvokuti dhuiwo zvokuti you are very clever you are very intelligent even chikoro wise ungadi kuti unogona kudzidzisa vanhu zvinhu zvokuti zvakawandisa but ukatanga kuti ndakuataka munhu Sabina dhimoni riye rinouya zvinouya zvokuputira iwowo kutaura kwamuri kuita chokwadi saka maprogram amatobatai makamastep mothers ndikazopedzera ndagutukai because makataura chokwadi ndanga ndashushwa nastep mother vangu murungu saka up to now ndinomboti ndikatamba nemazezuru ndombotamba nemandebere ndotamba nevarungu saka ndine inenge identity crisis saka I'm very sorry kana ndakakuradzisa mukoma wangu. Aiwa indakada kuregerera kudhara ini Sabina ndichenge tichigumbu ndakakuregerera kudhara
ende usakumbire regerera ini ndega kunitori neva maybe vamwe vachakatakubatira chigumbu vatori wese vekuti ungatokumbira regerero but kune vanonyatsoona vanyatsonoti aiwa Sabina hazviitisu iwewe chete ndiwe wandakatadzira direct anambofira ndakatadzira aiwa kana usina wakatadzira hako aiwa hapana chakashata Sabina dai pasina meli dai going ship to regular people ndosaka hama dzangu tichinetsana because imwe hama yangu yakazondibata ndakabata chidya chemwana chandanga ndachibwa kuhana rehospital saka mazina angu anga akabuda ndatya mwana yeye saka hama dzangu ngadzitondida because ndiri vampire saka pamunoona pane full moon ndinenge ndichihunter ndinochinja into werewolf senge papa wakapurura magaro ako paipayaka aiwa paipaya wakanga watori vampire straight magara anengika pawakaburitsa magaro zera rako riya aiwa papa yakanga watori vampire chairo kwanga zvazvatosvika mweya wacho wanga watouya magara acho because vampire yaka hamuna kuona kuti mera akabva akuda kubva mujeri ende achiwenga vakagoenda kuchechi asi ndakangoti nini because pamavampires hatikaude izvozvo pamavampire chatinoda ropa chete magara atina basa nawo but what I'm saying tikuita kunge tikujoka but I hope sekuru vari kundinzwa kuti vazondibatsira saka ndaakukata foni imini Sis Melly kana sekuru mukwanise kundibatsira kana hameno because ndakambonzwa kunzi maspirits across the ocean saka kana sekuru vari kuafrica handizivi kuti vachakwanisa kundibatsira kuti spirit yacho chauya sei over the ocean because ndakanzwa kuti panogumira zvese paocean aiwa vanokubatsira sekuru vanokubatsira saka imimi kana chida kuroyaika kana imimi chida kuroyaika hazvipfuure paocean ndotofanira kunge ndiri muSouth Africa uri kuroyaika aiwa plus ina haungandiroyi Sabina because ini ndine zvekwangu ndine kwandinotsvaka kwausingazivi zvekwangu chakuti utondiroya chako panonedza ndangoti hypothetically aiwa ndangoti hypothetically speaking kuti maspirits apfuure the ocean saka ndomboziva kuti Sabina anopfuura iwe ona kwasekuru vati kwai muroyi kana achida kuinda kuAmerica 5 minutes anenge asvika anenge afamba nepi anoinda aiwa zvakanaka Sabina waita hako watinakidza show pakupedzisira Sabina wedha ari kutaura chokwadi kana asi pafeya guys ameno ina handiziviwo asi kune vanosiona Sabina chako guys ka mukatsamwira Sabina munenge muchipedza nguva yenyu chero akati kudii kana kuti akati kudii uyu kau asi okutsamwira kana kudii ingoiginowai and move on imunonyatsa kutoona kuti musi waachazofunga oga kuti achada kuitirai open up achikudza chivedu yemazimbabwenzi ka ndoda kuitirai open up ndikutoona I'm battling with this oga asi time kuti anodzwa nemunhu kana kuti kudii but kune vanhu vane ziso rekuona chaiko they've already seen handichimaona so guys ndoda kukutendai handichika mose nokuti paanonyepa ndopaziva paanenge achinyepa ndopaziva kuti apa ari kunyepa don't worry guys paanyepa ndoziva kuti apa anga achinyepa zvakare handichika ndozviziva asiwo paanenge achitaurawo shuwawo kuti apa paripo pamwe panenge achitaura paripo asi paanenge achinyepa anenge achizikamwa kuti pari kunyepa anomaona because hakuna muroyi anozoti ini ndakazobatwa ndine nyama yemunhu ndikazodai aiwa kana aiwa izvo zvokunyepa izvo indati last call ndinanje ndikavakata gaiti vapedzisire pedzisa yenyu takuda kuvhara pedzisa yenyu takuda kuvhara Sis Melly Days ewe okay chekutanga ngati murada kuvhara Facebook toda kuvhara show toda kuvhara show yakwana nguva nasina babana ndichangomokozva inini ndangotaura kuti hongu tinoraramira nevemukadzi okay ndakatopine 2 years zvichiitikazve 2 years 2 years idambudziko rakambotanga ndakazi pandakaroora 2011 ndakuno kumerubhorg right then mukadzi akasvika pakuenda ndozotora mukadzi wechi2
Rombomira uyanga ari kuKenya. Mukadzi akazosvika pakuendawo zvakare. Then ndazopinda pechi 3 pandakazoenda kuZambia paya. Zombomira zotanga zvakare. Then imba yakaputsika. Then pandava pechifu ndikangoti pechifu kuti 3.5 pachiri panyowara pachiri panyowara saka ndo ndikangoti ndo nyaya yacho iyo. Saka imoto chiro chawo muchivata nacho here mukova masimba? Kazhinji sadanorara pari right ndikuzenguwa pakati peusiku kasi zvinowanzoitika makuseni kunyanya makuseni pazvinhu zvokuti zvinoitika zvinombodaro. Saka mudzimai wenyu makamutaurira? Handina kumutaurira such asi zvinhu zvakatanga nditori mudiki think changoti dzokudze form 4 ndo pazvakatanga yava nemusikana ungenzi Viola mazuva acho waya ndo pazvakatangire papa. Saka hamusati mawana rubatsiro? Inazvondinakidza saka ndingabode rubatsiro nini. Alright, zvakanaka imukoma masimba chigara hine chinjenyu. Mamtiti aiwa chinhu chipi ndikuti ndanabati isho yanhu anorara nevakadzi ndiri murume nevakadzi ndorara nevakadzi. Saka chigara hine vakadzi venyu kana musingati rubatsiro saka zvakanaka chigara hine vakadzi venyu ivavo. Ingamati varume anorara nevakadzi fona ita kuti ndiri pandorara nemukadzi ndine mukadzi ndorara nemukadzi wangu ari ndosho yacho. Alright, aiwa tachakumukopembe ndamisa zvakawanda. Aiwa ndizvozvo. One more thing. Sorry, asi mutangedza ma spiritual wives. Aiwa ndite ma spiritual. Ndafuka ndimutara vakadzi physical. Very sorry. Aiwa titara ma spiritual wives. Ndichakumukawo. Okay. Ndikumuka ndikuona inbox yakangozara thank you mukoma masimba chii chaitika ndiri kutenda vale vanhu. Okay. Aiwa vanhu vari kutenda kuti makaita henyu makatiunzira sekuru katerere pano kuti vabatsire vanhu kuti vakadzi vanhu vakawanda vari kutambura nemaproblems. Matisekurani? Katerere. Alright, zvandakangoita kuti ndakangovakumbira ndakavatsvaga ndati tiri kudaiwo kushoko saka chandakangoita chiti kungovatsvagawo. Ndosaka vanhu vangu vachitenda. Ndosaka vanhu vangu vachitenda. Okay. Havasi vanhu vangu vachindiseka mazuva esa kutaka kutenda nhasi. Chero mukasekwa everyday asi kana maitawo chakanaka munotendwa kana imukoma masimba. Asi handifire kutendwa kwacho wambosekwa wamboshorwa ana mazine ababa vanosota asi ndondo kana ndimbira ndiita sendibadzipa ndibadzirewo ndikutendwa here kana ndikutosekwa. Aiwa hakusekwa vanenge vachitamba nemi kuseka zvisane kutendwa asi nhaimi mukoma masimba kana muchinge haikona kuda kunakirwa nekuti munoita mapleji enyu pazere vanhu parava ini ndochaspotsa show murega kuzviita haikona kutidaro somukoma masimba munenge muchiuraya vamwe vanhu kana musingagoni nyararai hakuda ngokuda kukwana pose pose. Sis Melly chekutanga hamuna bva magotaura kuti 300 rands yaya yakabhadharwa. 300 rands chekutanga oya makapa musikana uya aiwa muna kupa inini kani makatumira kumuridzi wayo here mukoma masimba handi ndimakaisa kutaurira vanhu hamuna kutaurira vanhu makaisa kumuridzi wayo. Alright maisa kumuridzi wayo kudaro Bedwe pane 300 rand yakapledgwa namukoma masimba vachipa musikana uya sex worker anti muchamuziva sex worker uya 300 rand mukoma masimba vakazotumira sex worker uya 300 rand saka vakaita honor to his promise. Can you please put my love nema likes isai my love nema likes isai my love nema likes for mukoma masimba aiwa isati atidima angry face pano zvoenda ku YouTube zvatidima angry face iri kutostreama live ku YouTube ko muchisa my angry face isai my love nema iri kutostreama pane munhu ari kutoistreamisa straight ku YouTube
isai malove nemalikes guys for mukoma simba 300 yava vakapawo sex worker uyoyo vakanga vati ndichakupawo 300 utengewo chingwa nemazai umborega kunda usiku sezvaita hana zororo hana ziva rekuzorora kuti ambovatamumbonu vatachingofamba tsvaka mari vakatumira musikana wayo akandiudza kuti aiwa ndatumigwa 300 rands namukoma masimba akandiudzawo iwo mukoma masimba vakandiudzawo handiti maona yakapuwa muridzi wemari yakapuwa muridzi mari yacho muridzi iye ndiyakapuwa mari yacho koko muridzi ndiyakatumigwa ikoko saka toda kutendawo mukoma masimba ndipatsanangure ipapo ndipatsanangure ndakazwa nyaya yake ndikarwadziwa ndazazina kupawo 300 ndakataka kuchitsvaka pane akandibata from UK vanonzi sisi Jew handikachatoresitara uri kari kusikaro tinongoti JU munyore pasi ndiye akandibhadharira mari ndiri kuziva pane zvino kwaumerwa hausi kubasa uchirwa nemurora wako nemurora wedu hanzvadzi aiwa ndakuisawo mari yacho ndiviri makagona aiwa akaiwana mari iyoyo akaiwana yavasina kuuya sisi wills yavasina kuuya ndo yamanyora yekupromisa kusponsa show kupiko kwayakauya rekanditaure papapa pashow sisimeli chekutanga mwoyo wangu ndakazwa ndakaremerwa ndakati this is a good show ndandida kubhadharawo 750 rands pamwedzi ndadaro sisimeli right now ndiri kumhanya mari yangu yakutoda kukwana asi vane akatera right now anonzi muchembere soko ati so yase urikaterere tiachaisponsor iyoyo vachatenga dhata racho saka imi makuudza muchimberesoko zvekuizvi asina mbonyora makomenzi anyora chitererai anyora comment kuti tichasponsor yasekurikaterere nazwa ndakatokomana this is nice right nekuti pakashaya dhata hapana show aiwa isatina madhata edu asi mahara detaigara kuuk tingade tichibayiwa namalife zvino tinogara kuafrica chinyarara nditaure mumbonyarara sisime bate muromo saka ndiri kuti tandakaita ini pekutanga chido asi chino chida kuzadzikiswa ndiri kumhanya pane akatoteerera right now pane atonyora message ukoma masimba I want to talk to you, I want to help you that money 750 rands. Can you see people they will come to help me, to help you, to help ourselves, right? Asi yasekurika teremswe mani yatona sponsor kudara. In short, Sis Melly vakashare data hapana show. Remember vari mhuri yavo havasi kubhadharisa nguva yavo vari kuti data chete kunonzi kusponsor show. Unogona kuti inonzi anonymous hazvirambidzwe izvi asi yangu ndakanyatso ndakati nyorai pasi ndakati march unoyu ndakanyatso muna march nyorai pasi march achangotanga zvakutopromisa kumabasa ndikufonirwa aita coronavirus marori abomiswa asi ndakuti nyorai pasi march haaperi tisina kuiwana mari iwe kana wakateerera ndoda kundibatsira unouya kwandiri tireze mari 750 nekuti okomanaka ndiri kumhanya ndinoziva hanzvadzi dzangu hadzindirasise vanoti mukoma maamunhu mukuru uye hatikakunyarire pane vanhu vanondifukidzirawo sasisi ju vakazviita vakabhadhara 300 rands right iyo ndakati nyorai pasi saka Sis Melly musati masimba akanyepa masimba akati nyorai pasi macho watapinda muna machi imomo mwedzi wekumacha ndineyo ana inokwana alright aiwa tasvinzwa mukoma masimba tazvinzwa mukoma masimba hanzi ku-UK data harisi mahara isai tofunga kuti ku-UK data mahara kaisitongoona nachita malive 24/7 kandi rinobhadhagwawo asi chero muchiti chibhadhagwa ringabhadhagwa sekuno kuafrica imi kuafrica munisa data yemari ngaripapindure ipapo UK kana kuti kudiaspora data kachiti data mahara it means it's something which is just like affordable ndo zvazvinoreva data mahara isenge yekuti chinjira affordable kasi kunana South Africa data is expensive munoziva kuti mukoma masimba Vodacom kunoku Vodacom 1 gig revodacom kunoku imari 149 rand 1 gig nekuti hatipedzi life 1 gig ndaiboshanda kuvodacom ndokuziya 149 vari panapa vanondipupurira 149 rands 1 gig ndosaka vakawanda vachishandisa Cell C vachishandisa Telcom because ndo yakati chipei data revodacom haungarikwanise ifoni iyi iripo ifoni unotoona kuti ifoni yakanaka fani inotodhura inoti 10 takatochengerwa wangu nemurume wangu iri birthday present ishi ani munoona but handingaiti live nefoni iyoyi because data refoni iri kai 1 gig hatipedzi live inenge yakata asi 150 rand yabaya basi ndozinzwisisa ndosaka ndiri ndakatanga kuti ndinokuta
tinokusponsawo ndakati every month from March. Takasponzana na Sisi Wills. Vanosponsor shem. Vanosponsor. Tikangoti data. Tinovatenda vanhu ivavo, tinovatenda. Vanosponsor shem. Even varikuona tinovatenda nekuona kuti pasina vanhu vachapana show. Pana Rossi C zvakare. Anosponsor futi Rossi C. Tinovatenda, chero varikuona tinokusponsor, tinomutenda nekuona vanhu. Right? Atokwanisa pakuona kuwa azisponsor data rake. Ini ndinovatenda vese vanhu, varikubatsira vese. Then ndinoda kuti ini pamati Vodafone ndaishanda paCarlton Center 2007 ndichitengesa mishonga yemakonza umuti wamagood one. Ipa nandi padhuze neshop yeVodafone ndopaziva. Ndozvinzwisisa. Nina netebhura yangu paCarlton Center ipopa. Uzopinda muVodafone shop katebhura wangu akari panze. Ndichipana mapepa muhoni 2007 yore panze. Ndakuda kuenda hangu ndakuda kupendera ka. Ndiregererewo. Asi ndakati March ndakati nyore pasi. Saka amukoma masimba wani chiclet handina pandakanyepa handina promise asina kudelay. Vanhu vanyore pasi. Aiwa tachinza mukoma masimba maita basa. Thank you Grace, thank you very much. Makutondidzinge. Aiwa vanhu takuda kuenda mukoma masimba 2 hours dzakwana totozotaura next live. Saka sponsor achadzingi because akapromisa kokana akafasa da deliver. Sponsor offered, right? What if you go for the sponsor? Somebody both endorsement. Don't endorsement that okay. This endorsement. You endorse, right? Makunera na Sabina. Anguwa yakati gwigwigwi yakainda ana kugarisa wanima kugarisa mukova masimba nyaya yapera chirega itite repapo. Chandirwadza kasabini inovarisa ina Sabina angavarisa show. Because ini ndofana varisa show ndini. Ini sponsor. Inda injustice Sis Melly. I injustice you. All right. What is the problem? Unlimited broadband yaya guys. Unlimited broadband ka pane company yakaisa mapose apa. Sinjao. Pane company yakaisa mapose ka iri kuisa yeah, it's coming. Okay, that's good. I was like this car waiting at this time. I was like this house I've got a beautiful wife. Pane company iri kuisa manikikiri broadband waya muno kwese kunoko. Saka ndoyatamirira munhu wese takaisa maziso ikoko andichimaona because maresi avakatipa anenge ari nani pane atotenge kutokoma. Saka ndoyataimira iyoyo kuti vachingopedza vakati vanotanga 1st of April vanhu vakatoisa maporo pamayadhi pedu pese apa takaisigwa maporo pese apa vatotanga kuti vachisa tambo dzacho. Ndoyataimira because kana ukagara waisa unlimited kune imwe company wozocontaminata contract wakunoisa zvekune imwe zvinotinetsei. Saka tangomirira iyoyo iri kuuya iyi company nyuwani kwainonzi chi Overtel hanzi Overtel company ndoyatata tiri kumameeting acho nezuro pachikoro chiri pasi rapo paLady School apo ndopatakanga tiri nezuro. Saka ndoyatangomirira tikauyawo maretsi acho ari nani tongoisigwa iwayo mudzimba zvibhokisi izvozvo tongoshandisa zvose kawani maretsi ava ari pasi sezvo maybe ichiri company diki ameno nyuwani iri kuadvertise saka inenge nemaretsi kwawo. Saka ndosaka takangomirira kuti tiite izvozvo. Saka guys show yedu yapera ndosaka makona takuita majokes kudai so andichimaona. So guys ndokutendai nekuchirongwa chino chine kungana kwenyu watanga tiri guys ngatibatane zvakare nechine musi weMonday gaiti chisangane netopic yedu inoti nyaya dzeuroyi idzi sekuru vati vanenge vari pano nyaya dzeuroyi andichika saka kana uripo guys ukunetseka nedambudziko rekuti unomuka usiku kana kuti wakatanga kure kana kudi please inbox me uya kuinbox titaure handichika ungoti ndikangwana maguest angu maviri cheteka then the show is good to go. 2 maguests andika anoya neMonday achitaura nyaya dzavo andika then sekuru vanenge varipo vobatsirikana. Namba dziripo apo kana wakangana namba just go and look back uone namba dzasekuru katerere uwafonere. Nyaya dzefoto chinhu usingazivi guys hadzisi nyaya dzinonakidza handichimaona hadzisi nyaya dzinonakidza guys. kurara nechinhu usingazivi kuti chii zviri kufamba sei vabatei munzwe kuti zvinofamba sei handika zvinhu kungofirawo mutrairi. Ina handisi kuti vanogona kana kuti havagoni kungofirawo mutrairi guys wongoona unogona kungobatsirikana.
chandoziva zvinhu izvi zvinonzi kuchiprofita ukanzi hazviperi zvokumhanya, asi ndofunga kuchivanhu kundosaka ndandaita ndisina mbonza munhu wechiprofita kuchivanhu vamwe vanozvipedza ikoko. Saka ingoendawo unodi WhatsApp vaisa, saka zviri nani unongofonawo neWhatsApp. Sekuru ndakakuonawo pashow paya ndedambudziko rangu rakati wobatsirikana. You never know, unogona kutozoya pano chipochi testimony andimaona ukatoencourage muti vaende kunodi vana Doubting Thomas sesu vaya kuti vaendewo vanodi vanobatsirwawo ikoko anditi mashona. So guys, ndokutendai guys, muri vanhu vakanaka chose, ndokudai mose, ngatirambe tichienderera mberi. One love anditika right. Kana pane watakakanganisira inini personally before knowingly and unknowingly anditika I say it was not my intention guys, forgive me. Mukutamba kungosi kana konzi mukutamba, I don't take things personal and I don't cross the line guys. Pane pandinogumira, pane patinotaura kugumira andi bate zvemhuri dzevanhu dzandisingazivi kana kuita sei zvinhu zvekuteerera makuwa nditeereri makuwa anditika tinongotukana iwe neni tipakuona nazvongopera zvakadaro anditika. So ndogona kuve ndakakusikawo mugadheni makowo ndiregererewo kwakuti ngotamba asi 2020 zvinhu zvakatochinja masamba. Tiri tave vanhu vakuru, we should lead by example. Vana they should learn from us, not kuti the other way around, kuti tifambe tichingosekwa nekungotwa nemapenzi nevana vadiki chingoti hazvina unhu. So ndokutendai guys, muve neweekend yakanaka. Nditika vari kumwa vaya please drink responsibly andika vari kudriver modriver kana madhakwa modhakwa zvakanaka. Chris D ndiri kukuona pamusoro apo, I see you pamusoro apo Chris D. Kana uri kuenda kubhawa nhasi, please do not drink and drive anditika right. Mugoma masimba nafrengi wenyu, please do not drink and drive anditika guys. Tobatsana nemusi Monday. Love you all. Take care.